Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Nyaya kusumze kuti musvike kunoku yesatanism panyakuchena secondary school yakatanga sei. Alright, pamusoro inini zita rangu ndodzi Blessing Masiyanya. Ndiri mugari ndogara kumudzi nyakuchena pachief nyakuchena muward 13. Kuvana vechikora vari vaposti yangu musangano ndiri secretary for youth affairs mudzi district. Saka dambudziko rataiwana ndiro kuti pachikoro apo panyakuchena pakatanga mwana mumwe chete kukarara. Akarara kudaro mwana uyu aireva mazita evadzidzisi. Zita raheadmaster nezita remwe headmaster anonzi Madam Maromo, headmaster anonzi Marecha. Saka kukarara kwaita vaitaura vachiti mune zvinhu zvamakaisa apa uya mubvise zvinhu zvamakaisa apa ari mwana wokutanga. Ndinofunga musiwo wakanga uri musi wa 18 October pakashakatangira. Taenda kudaro tati garei musi wa 28 ndo pakazova wana waiva wedzera apo headmaster anga asiko musi wokutanga. Wechipiri headmaster akanga apo pakazokarara vana vanokwana kuita 4. Headmaster akazobvunzwawo nevamwe achibvunzwa nainspector kuti ko imi zvatiri kuzokwa Nyakuchena ndo zviri kuitika, vana vari kukarara vachitaura manems enyu vachitibvisai zvinhu zvamakaisa apa zviri kufamba sei pari pafoni. Headmaster akapindura akati kuno wari kunyeba, hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna chitiko chakafanana nechipi neichocho. Akaramba headmaster kutaura kuti hakuna zvakadaro, akavarambira. Tagarisa vana vakavedzera nhamba kusvika va9 ndo pakazonzi nevabereki vakomana wanai zvikuita vana vedu. Vana vaiti vakatanga kukarara kadai ari kumba zvikamubata anomhanya zvokudzingirwa kuti vanhu vanogona kutadza kumubata kusvika vachingomutevera kusvika muchikoro muyemo. Ndo maanotangira mhepo dzake kuzorora achinongedzera nzvimbo yekuti nemunochera zvinhu pakati apa neapo mubvise zvakati. Yeti zvaitika izvozvo vana vari kuti vechikoro vakazorememba vachiti takambotumwa naMadam tichinzi endai munotora chera jecha apo. Vakatora jecha riya asi havana kuziva kuti Madam uyu ane zvaaitoita nejecha ripi iro vakuchizviremba navo. Vakambotumwa kuti dotore pakati muti zvakati. Saka vana vaya vaingotora vangazive. Yeti nokuzobata kwazvakuita manje nokutsanangurwa zvaakuita ndo pakunzi mhepo iyi pamakatodai ndo pazvakadii pazvakatangira. Mudzidzisi uyu anonzi aipa vana maswitsi, tengesai, achitengesa mbatya, achidii. Saka vana vazhinji vari kufungirwa kuti imomo ndo mawakazvitorera. Saka nhamba yedu yevana yakanyanya kumafomu 1 zvichikwidza. Chakunetsa zvakuchibata nevamwe vakapedza chikoro gore rapera vatu vamumaraini vakubatawo futi vachikarara vachiuyawo kuchikoro kupi ikoko. Chazonyanyawo pahondo yekuti vana vauye sofa vana vedu nhamba yapo pari manje vakusvika kuma60 vari kutaura vada kuita kuno vari kukarara vari kubatwa nemhepo iyoyo. Saka uyu akabatwa ari kusati kumashopu kwa Nyakuchena akamhanya akauya muchikoro. Apinda muchikoro headmaster vanga vako naMadam vanga vamo. Ndo paakatanga mhepo iya mwana uya akupusa mawindo aya achipwanya buda imomo titaura ndabuda wena munobvisa zvinhu zvako papi. Wakazviisa kudza Madam uya muchikoro imomo uya. Madam akaramba achinyatsona kuti ndiri panze apa vabereki vese vakabva vauya vachimhanya vachitera mwana upi iwo uya paunganiwa mwana uyo oputsa manhinga aya. Ndo pakazobata mabereki kuti mwana anopedza kuparana zvinhu vatibatsirane vabereki vakumubata mwana uyu vachibatsirana kuti arege zvaakuita. Ndo pakazonzi ngaabude kana musina kutiti abude handisi kurega. Madam uyu pakazodza kuti iwe chibuda tione mwana ataure zvavari kutaura. Abuda muya ndipo akanzi handi unobvisa zvinhu zvako zviri papi zviri apa. Madam uya akazongonyarara ashemti kusvika mhepo iye yazoona kuti uri kuramba wakamira uchitaura newe. Ndo pachakwema achishamu mwana uya. Ndo patanga kurova Madam uya handi unobvisa zvinhu zvako. Vabereki ndipo vazobata ngati mubate mwana aimhepo anokwadza muno. Ndo vabata mwana uya. Mhepo iyo ndobva yanyaura mhepo iya. Madam uya akabva aenda kupolisi kwamakosi. Ndobva aripota kupolisi kwamakosi. Polisi yakauya 2 o'clock usiku, pakati peusiku yakatanga kuchera door to door. Vabereki vanga vari vava ne7 vakanomineitwa mazita. Hatina kuziva vakanominita mazita evabereki vapi ivavo. Tingangoti vabereki vakanominitwa mazita papa naWilliam Kativu naVimbai Chikukutu naRwarashi
taona naTeresa Musakanye naTrinity Madakuenda naEmma meso enyama naOliver meso enyama. Wakawirwa usiku nepolisi wakarara waingosvikira wachinokerwa nepolisi chiwa madhoo nebhuzu buda icho baba achisunga wanga wane pfuti. William ndiye akataka kusungwa asungwa polisi yamusunga kudai maoko yakamusunga wanga wane mota mbiri dzakazara ndobva watipinda pamberi. William uya akasungwa kudai cheni yakasungwa nepolisi mumwe polisi akabata tambo pamberi achimhanya achiitira William uye 300 meters or 400 mota imwe iri kumashure achimhanyiswa ari pamberi akasungwa necheni achidhonzwa nepolisi yechimhanya zvokuti ukatomira zvokumira aitoti mota yendi yaitsika. Saka aitongoshungurudzwa achitongotera bhozi hapana zvaaita pfuti anga akabatirwa mapolisi ari mumota mwana achingomhanya idi achienda kusvika wasvika paya ndipo wakasvika unanzana anonzi Wimbai ndobva wasvika paya ndobva wanoka Juraho. Wimbai haana kudaira but akanzwa kuti panze pane zviri kuitika. Saka Wimbai uye ndobva akazoti kochiya sisunga musoro ndobva wachamba Juraho wapinda mukati ndobva wati utobvunza ako kuti chii chiri kuitika buda. Saka Wimbai uye ndiye wakati kuti ugobuda ndiri kuzondianani vanzi hamusiziva zvamaita kuchikoro here mapaza kuchikoro kudini vanzi kuti paza kuchikoro taenda kuchikoro here sati paza kuchikoro mwana ndiye anga achiita zvaanga soberi tiripo vanzi buda. Saka dhori yani mapolisi akatangurwa dhori area vakabata pfuti dzavo uyu mwana sikana anga ari mumba muya muyuthi ndowandomirira. Saka wakurova dhori ya Wimbai ndo vakazoti wana washo dhori tochikoka semazuva ano kuri kupisa hanzi mwana ndandisina kupfeka ndopanaka vandangomunga wana kuti hapana zvochaita dhori iri kandichitongovhure vavhura dhori iri hanzi akabva pinda mapolisi aisa ari 7 ari naked asina chakapfeka ukuti buda tiende kasika kutopfekera takura tuzvisa kuti tiende zvanzi aiwa chimireka ndidi ndipfekere munodaiso makadaiso muri 7 mesini ndoenda kupindisira zvandakadai vanzi buda kuti tipedzera nguva ndobva akatora chizambia Wimbai uya ndobva angofukira chizambia chipi ichocho asina chimwe chakapfeka mukati ndobva wamutakura vakadaro polisi yakuenda naye kuchi polisi yakavatera dhoo vari 7 vanhu vaya ichienda navo kupolisi. Saka kutaura ndinoita ikoko vabereki vavo vane vana vari kukarara ndo vane vana vari kukarara vari kushungurudzika vari kutoenda vari kukoti kutaura ndikuita kuno vakaenda kukoti ndobva vasungwa vavharirwa mangwana abva vazoteerwa mwana akabva atangokarara futi pakoti ipapo wanzi uyai. Saka akarara pakoti ndipo vakazoti no budai izvi tazvinzwa hati ichaondoita munozodzoka muswa vakanzi munozodzoka muswani 11 uyo wanga uri muswa 30 ndobva wanzi munozodzoka muswa 11 muswa 11 ndobva wazodzoka ndobva wangosvika vanzi mwana akabva akarara futi zuva ripi futi iroro mapipi aya akauya ukabatira ndobva musunga kuti anonga achizviwira pasi kuti asakuwara mwana we ndobva vanzi budai munozodzoka muswa 26. Saka kutaura kwandiri kuita koko vabereki vari kushungurudzika vachadzoka futi muswa 26 vabereki vari kuchitaura kuti zviri nani kana tatadza kubatsirwa kana kubatsirika ini ndine mwana ari kuita dambudziko rakadai nhasi uno ndiri ndaa kusungwa. Saka zviri nani tingomwe mishonga tiferi tirege kuona zvoita chi vana vedu ndo patazogara leadership neutungamiriri wemusangano nana chief nemasabhuku kuti tizopuwe nhamba dzasekuru kanengo vanhu vati chero wamunofundira vanhu kutibatsira ngotsagai ndo pandakatsvaga nhamba dzenyu sekuru ndo pandakakufonera ipo kutanga dzikadayirwa nevakadayira kusvika vazoti ndipei kwamuri. Ndakazoenda kuna chief ndasvika ndikavaonesa chief ndafonera vanonzi sekuru kanengo vanditaurira mazwi anoti kumanheru chief vati aiwa waita zvakanaka ndaititaure navo ndakafona zvendiri pambapao chief kuti vachizonzwisisa makatipindura foni iri palaudi zvavainzwisisa. Saka takaona sekunge kuno ndokwatokwanisa kuti tibatsirike nyaya yedu ibatsirike ndobva tauya kuno. Saka tagara nemarimwe zuro chief SDC committee masabhuku tese takatenderana izvo kuti no sizovataura kudai avasekuru ava regai tingoenda kwavo tibatsirane asi nhau iripo ndeyekuti vabereki vapererwa vachisina pokutangira havachazive zvokuita vakungodzengerera kusvika stage yavana pari manji nofunga vakambouya vakaiona. Saka nguva inei vabereki kutaura chokwadi ndakamirira mayuthi akashungurudzwa aya zvinhu hazvisina kutimirira muchawanya kuchena tapererwa hatichazive zvokuita. Munogona kumunzwa kuti vabereki vevana vanwa mushonga wafa vana vasati vakutambudzika sofa vana vedu vakuma60 iko zvinezvi dambudziko iroro zvikoro zvedu zvakati siyane nejust 500 meters primary secondary maECD marimwe zuro atangazve girini akukarara futi kupi ikoko. Saka mweya macho unenge kutaura kukuita vamwe vanenge vari kuti kune kudyidzana kwevaruku nevari pamhepo iyoyi. Saka isu sekusazivawo hatichazive. Saka tauya kwamuri sekuru kuti dai taedza kubatsirika taona kuti chii chaizvo ndizvo here zviri kutaurwa nevana kuti maticha aya nhingi nanhingi vese vakakungarara vari kutaura maticha aya maromo namarisha. Saka takamboenda kuministry of education kuti vatibatsire vakati torai mapostori torai vanogona kubatsira shuwa takadaro but hapana chakadi chakafamba asi mhepo dzakamboti dzikame zvishoma asi vakangosvika pachikoro kutaura kwandiri kuita chikoro tavhara hapana achadzidza
Ministry of Education kuti vana ngauye kupi kuchikoro. Vabereki tadeclare tikati hatina mwana ari kuuya pachikoro kana zvisati tagadzirisa izvi. DSI tazoenda kuna chief tamuonesa takati DSI tokumbirawo kuti pachaita minamato nemapostori vanhu vari kutaurwa nevana ava vanofanira kunge varipo tichiona tiri pamwe chete kana kuri kunyeberwa kana zviri zvingawauye tione tiri pamwe chete. DSI vakabvuma vakati chokwadi vanenge vanavo musiwo munenge muinawo asi musi watakaita minamato uyu DSI vanhu vaya havana kwanisa kudi kuuya tazovafonera takuvabvunza kuti ko vari kupiko matichers ari kutaurwa nevana zvikati takavapa rifi tikati munogova rivi sei ofisi yedu ndo imwe chete iyoyo inovapa rivi ndo ofisi imwe chete yatakauya tichitaura kuti vanhu ngavauye kuno tionesane kuti chii chiri kuitika tipedze dambudziko rimuwana ima kuti makavapa rivi shuwa havana kwanisa kuuya tazoendakozve tavafonera DSI vakazouya marumwe zuro vauya marumwe zuro tikati vana vachikoro muno muchikoro hamupindi ngamupinde vabereki chete wapinda vabereki chete kuti tisovhe nyaya tigare sekuzogara kwataita kuti uye pano nhasi mwana akahakira ari kunze kwegedhi kana achinge ahaka even wakabata zvakadii havagoni wanosundwa sekunge simba rinenge remombe kusundwa wese usvika wavhura gedhi akamhanya mwana uye kusvika pana DSI ikoko nokutaura kwaita DSI kuti ano zvakamboita chimwe chikoro muchinenena munhu zvinogona kunge zvisiri ndizvo saka mhepo iyaya yambobata ikoko yauya straight kuna DSI ndobva yakuda kuti uri kuti unyemberwa iyoyo ndobva yada kurova mwana uyo vabereki vatembateba varazobatwa kusvika DSI ndipakazonesa kuti mhepo iyi panapa yakadii yakatooma iyi mwana wedu vatongobata unoona vakasungwa kuti wani achiri kudaro DSI haana kuzoenderera mberi nokutaura vatongoona zvinhu zvamwe chete kubva ipapo tatakuona sekurunga kwedu naiye anga angoedza kunzwisisa pakutanga kwacho anga asingazvinzwisise but now anga akuzoedza kuona shuwa zvinhu pano zvakadii zvakaoma saka kutaura kwandiri kuita kuno kuvabereki mumaraini vana vari kutogara vakasungwa hakuna chakanaka kwanya kuchena tiri kutokumbirawo rubatsiro rwekuti tingabatsirike sei nechipi vabereki vedu vaone kuzorora kunyanya mayuthi akasungwa ari kushungurudzwa ndakamirira mayuthi emumutsi ndini youth affairs wavo zvinhu hazvina kumira mushe zvokuti kana mukafugura mumwe wacho panapa ari kuti iye pakususurudzwa kwakaita anoti iye ndakazorohwa negarure futi saka ane kusvuka kwakaita panapa anonzi wimbai wacho saka izvozvo izvo ndokumbira kuti mutemo manje uri kutirwadzisa kuti dai zviri ndizvo vakavasunga vanga vasingatize vanga vasingavarambe but pakuzowarova kwawaiwaita nokuvashungurudza ndo zvinhu zvakutitambudza kuti ndo here matongero epolisi kana ndo here uri mutemo webasa saka vabereki kwanya kuchena vari kukumbirawo rubatsiro ndatenda patakamboya ikoko pana madzibaba Lloyd pakakabva pamutoko vachibatsira vachiriko madzibaba Lloyd variko kutaura kwandiri kuita pawaibatsirira pagomo pamakaenda ipapo takatombowata tiri tese ndakamirira mayuthi tichibatsirana tichifunga kuti zvingaedze kudzikama variko kutaura kwandinda ndakasiya vasati vaenda nezuro vanga varipo saka vakamboedzawo zvavanogona mhepo isho vari kutraya kuti inongodzidzikamei zvenguva idzidzo kana mwana akauya akahakira wakadiyo inombonyaradzikwa but wazoendawo kumudzimba nongokadaro mhepo iyo iri kudzoka zvakare ichinanga kuchikoro kwe saka ivo vakatopupura vakati vabereki vana ndigona kuti ndivadzikamise asi mhepo iyi kana isina kuti yawanikwa vanodzikamisa kana kubvisa zviri muchikoromo handina kuona mhepo iyi yazorora nokukasika ndokutaura kuti madzibaba Lloyd ndizvozvo madzibaba Lloyd vachitaura vakataura kuti hongu inini mhepo iyi ndinogona kumboidzikamisawo apo nepapa asi zvandiri kuona inini pamweya ndezvekuti pachikoro panofanira kusvikwa pobviswa zvinhu zvakaiswa ipapo icho zvandiri kuona asi inini handikwanisi kuzviita zvinotogonekwa nevanhu vanoita zvechivanhu icho kwadi ndokutatara vakaita avakaita saka vadzidzisi ava zokutaura kwamuri kuti vakapuwa rivi vadzidzisi vakapuwa rivi vakatoenda vapo saka nhamo huru yatinayo ndeyekubvunza DSI kuti ko imi maigova rivi sei tatenderana nemi kuti wachauya mukabvuma nhasi makuwapa rivi ofisi yedu rimwe chete saka taakuona kunge kuno kutyidzana kuripo kuna DSI nevanhu ava nokuti ivo patinokuitirana navo vanobvuma asi patinozoiti takuenda mberi hativaone vanhu vacho saka nanhasi vabereki ivo vatakati tivakumbira kuti dai vachiuya sekutaura kuita vana maybe tinogona kubatsirikana ivo vabereki vacho vari papi varipo saka dai pano zvimwe zvinoita kuti vauyewo tibatsira tiri pamwe chete maybe kana mhepo yacho vachibvisa kana sekuru vachitibatsira sei hatizive asi kana zvichinzi kunongowanovabatsiri vanongobatsira vana kuti varege kushungurudzika zvavari kuita tinongozvinamatira kuti dai zvangoitika sasvipi saizvozvo chiri kuda kuti vana vedu vave norugare vakanaka vadzidzewo zviri kuita vamwe almost izvo pamusi wa16 until now chikoro chakavhara asi vana vari kunyora kwavari kuita vari kutoperekedzwa nevabereki kuti mwana anotonyora vabereki vakagara kunze kokumirira kuti kana zvikanzi zvamubata ari makunyora hapachina zvokuita unotongosumuka utosiya mwana tangodi toita nemwana kumba
ndo mamira zvakaita. Ndanzwa muchiti madam vari kutaurwa pakazobuda mashoko ekunzi vaibvotuma vana kunotora dota. Hanzi vakawatuma kunotora jecha chekutanga. Saka jecha iri hatina kuziva kuti vaida kurishandisei. Ende wanawo kana matumwa namedhe munosaza zvinoita. Unongoti ndimedhe wari kutituma. Sezvo chimutumwa kutengesa chimwe zvinoita. Vana vechikoro paasemburi pasari paasemburi. Ndanga ndichikumbira kuti ndiwedzere zvishoma. Okay. Indetwa tiri vanhu chawanda. Ndimember yeCDC vice chair chikoro. Ndiye panoda kuti ndiwedzere matsananguriro anga achita baba ndomwetirwa pane panoda kuti wedzere zvishoma. Ndikati pakutanga kwenhau ini ndanga ndisipo musangano kuchikoro tunoita zvokuchinjana tupanana masuwa. Saka zvakaitika risiri juti rangu rekuchikoro. Ndakazongonzwa vana vakutaura kuti ndo zvaitika kuchikoro. Semember yechikoro ndaifungidzira kuti maticha achatitumira message yekuti ndo zvaitika. Havana kunditumira. Ndakazongobuda kubva kumbano pandaenda kuchikoro ndangoisvikawo. Pandakasvika headmaster akanditsanangurira akati ndo zvakaitika pana apa chikoro. Asi vabereki vemwana tavadainza ndokwaMusakanyi. Tavadainza vati mwana uyu dambudziko nderekumba anozviita kuchechi. Saka handina mamwe mazuva andakazowedzera pakati pokutsanangura kwavakaita ndakabva ndangusiya zvadaro. Asi pachiitiko chokutanga ichochi vana vakanga vari vatatu. Saka vana ava bata vanonzi vakatanga kuma1 zvakazopera kuma4. Zvabata dambudziko iroro pane mwana mumwe chete akadainzira akati panapa pane mumwe aripo, pane mumwe mubereki aripo kuprimary kuno mumwe aripo. Saka paakada kuti aramba achitsanangura akabva abatwa nokuti vana vakanga vachikarara vakanga vari vatatu. Mumwe akanga achikarara paakada kuti atsanangure zvimamirira zvakaita akabva hanzi nomumwe wacho nyarara. Ndokubva anyarara hazvinazvo zvakazoenderera kumberi achitaura. Asi kutsanangura kwake kwaakaita akati panapa pane chikoro panapa pane mumwe aripo kuprimary kuno mumwe aripo mubereki ariko. Ndobva rapfuura dambudziko rekutanga. Rechipiri pazvaitika zvakaitika kunga uri musi wechina. Headmaster vakanga vabuda kuti headmaster vanoenda kubhenga mari kana kuti kubhengenura mari tinowanza kuchita musi wechina kana kuti chishanu. Wakabuda headmaster musi wechina. Musi wechina pazvaitika headmaster vabuda Friday vakanga vasipo Saturday Sunday. Tichitarisira kuti headmaster vanonzwa kuti vanonzwa futi shoko riri kuti ndo zvaitika. Ndakabuda Saturday. Saturday kwanga kuine ward meeting. No ikaende kuchikoro ndonyatsonzwisisa kuti chii chaitika pachikoro. Ndakasvika headmaster vasipo deputy akanga asipo. Mete marutaurwa nezvake ndiye akanga ari kupaitika sei pano. Ndobva vatsanangura kuti ndo zvaitika vana vakarara. Ko headmaster varipi? Tikazi headmaster vakabuda musi wechina. Ndikati ko deputy vakati deputy vabuda vakadai vachinongedzera. Ndakabvunza kuti waenda kwamabosa ndokuti kunoshanda mukadzi wavo. Saka ndakangomira nchivetereza kwanga kusina network. Ndakamira chinguva nchivetereza chifunza kwanga chatsoka. Ndakaona vasina kuzobva ndabuda ndaenda kumusangano. Kwanga kuine ward meeting yakansera. Saka ndasvika ipapo ndakabva ndasvika ndikati inyaya inoda kuti ndizivise kansera kuti vazive kuti ndo zvirikuitika pachikoro. Ndakabva ndaudza kuti vakansera ndo zvirikuitika pachikoro kuti nyaya iyo tozotaura kana tichinge tapedza musangano. Shuwa takaita musangano ndobva tapedza. Ndobva vaita kuti tisare SDC yekusekondari neyekuprimary ndomaticha akanga aripo bva tasara tirimo. Saka nhau iye akutaurika pane secretary vakansera ane mubvunzo waakabvunza akati ko jecha munotora kupi? Pachikoro pane jecha riripo. Ndikati hongu pachikoro pane paassembly pane pakaunganidzwa jecha. Pandanga ndichifungidzira ndobva kutaurwa nezvapapa pakatisiya nechishoma. Saka atsanangura dawo nzeno muzi mukutora jecha imi pachikoro muchigezesa mapureti. Saka medhimu wayo akadaira sokudaira kwawo kwavakanga vachita. Ino jecha ndakatora ndaida kugezesa mapureti nokuti pachikoro panobikwa sadza panoitwa necomfort iripo newana vanobikirwa sadza. Saka ndaida kutora jecha. Saka yatsanangurwa kudaro patakazosvika panga paine petition yakanga ikusaidi. Pakazokarara vana pokutanga ndopandakazonzwa shoko rokuti medhimu ava vari kunzi vakabuda. Ini ndanga ndisipo shoko rokunzwa medhimu ava vakabuda vachibva kwavakabva. Ndobva vaenda papaine petition paya ndobva vakwara vaidza kukwara zvavakaita. Saka pakakwara pakatarisana nebloko ramwe reclassroom yemaform 1. Saka maform 1 pavakaona medhimu ava vachikwara vachibva ipapa vana vaya vakabva kuda takaenda kuona papa vachikwara vana medhimu vaya kuti vanga vachiitei. Vana vaya vakangosvika ndobva vatarisa kudai havana chavakabata. Pavakangodzokera muklasi vana vaya vakabva vatanga kukarara. Ndo matangiro akaita vana mukukarara kwavo. Saka pavakakarara musi wechina ipapapo china chishanu Friday vanhu ndobva maticha ndobva atumira message akati no isusu tinoda kuti tisangane nevabereki vevana musi weMonday. Monday yacho ndobva tatumirwa shoko nomudiwa wechikoro ndobva taenda kuchikoro. Monday yacho tasvika ndo nhau iripo asi headmaster vaya havana kuenda. Ndakabvunza ndikati headmaster vari kupi? Ndikati headmaster vakabuda china.
ndikati china vakabuda ndokubva waenda nyaya ndogara tichitaura panapo kuti masikana vachinge vabuda vanofanira kudzoka pachikoro hanzi vabuda Friday china Friday Saturday Sunday havana kudzoka ndikati kowadi kudzoka Sunday hanzi Sunday vari kuti ndasara nebhasi saka vasara nebhasi Sunday yacho chitarisa kuti Monday ndipo vakanga vafanira kunge vachisvika chief vakanga vasipo saka Monday yacho iyo ndakabva ndataurira kuna deputy akanga ari kuti ano ndichiitiko ichi mamiriro achakaita zvakanaka kuti tiende kwachief kana tiende kwaDSI zvanzi vanomira inini ndifoni saka inini paakanditaurira achiti mwana dambudziko raitika mwana uyu ndiri kumba kwavo kuna kanzira patakazosara pana kanzira paipa vachibvunza nyaya iyoyo vakati headmaster ndakamufonera haana kufonera kanzira kanzira ndiye vakatofona achiti ndamubvunza ari kuti pachikoro hapana chiitiko chakadaro ndi headmaster saka ini ndakabva ndabatikana manje ndobva ndazara manje ko inini akandiudza akanditi chiitiko ichi ndechomubereki womwana uyu zvaitika kumba kwavo nhasi uno kuna kanzira ako wawandira kanzira unomiririra chikoro akuti chiitiko ichi hapana chiitiko chakadaro chiri kuitika pachikoro saka zvakabva zvatipa dambudziko ndobva ndabva paya ndobva ndatorana nomwe ndinotedzana naye cheya taenda kwachief ndobva tavashaya chinzi chief wabuda waenda kuHarare vanga vane program yavo yavanga vafambira ndakangovazivisa ndakavafonera ndikati ano mungazonzwa kuti ndo zvaitika asi ndo nyaya iriko yaitika pachikoro hanzi no imini zvamunenge maita muzotizivisa chireva kuti patakazobva ipapapo takabva tazoungana Monday yacho musi wandakafona yanga iri Saturday tichiti kana tichinge tazosangana paMonday zvine zvamune papo ndokuzivisai Monday vachief vanga vasipo pataungana Monday zvikanzi musazoita musangano nokuti handipo ngatisangane chipiri ndimambo wakutaura kudaro uyu Monday yacho headmaster havapo Monday yacho chief havapo patamirira zuva rakanga rataurwa namambo panguva yatakaparadzana pamusangano tichingoparadzana tichibuda musikuru yani vana vakabva vatanga futi kukarara ndopandatanga kuona makarariro akanga achita vana vanenge vachimhunga pamama vangoda kudhumira pamuti vanenge vachimhanya vachingoita zvimwe vanenge vachiumburuka vachiita zvinongoita nyoka zvezvo zvatanga kuchienda zvoenda vachiumburuka pasi ndopandakatoona kuti anochiitiko ichi chakarema vana vakabuda ipapo nhamba yacho yakanga yatowedzereka futi vamwe vacho vaiti akatanga kukarara ari panapo anomhanya kudhonza mumwe wake anenge akagarawo kutouya kutanga kukarara futi achimhanya achienda kudhonza wake pachikoro ipapo pana deputy headmaster mwana wake akaenda kudhonzwawo zvakare patanga kutokarara kuti headmaster deputy mwana wari muchiitiko chakadai ndopabudira yakaita nhamba yacho mawandira yakaita ndikati ndopandada kuti nditiwedzerei takazoungana patakatenderwa kuti tiite choto pachikoro taita choto nhamba iyi yakabva yawedzera futi zvakare ndikati kuprimary kwakabuda wana wakaverengwa ipapo pakabuda nhamba yekuti pakabuda 6 kuside kune patinoitira courtroom yamambo kune wana vanodzidziswa ipapo paacademy iripo pakabuda futi nhamba yewana vanopana chiita 5 patapatanidza nhamba ye5 plus ne6 yekuku nhamba yedu yakabva yasvika zvekuma 30 asi haina kumirira ipapo yakaramba ichiwedzera nhamba yekusvika panhamba yataurwa nababa nevabereki vakanga vapindirwa futi pakati pechiitiko ichochi saka kuuya kwandaita panapa inhau yekutumwa nevabereki kutumwa namambo kuti sezvo iwe uri pachikoro chiendai makamirira muende kuunzwa kuti tingabatsirika sei padambudziko irori ndingati ndo masvikiro ataita pano handiti saka ita ndikuda kuti pane masvondo makanichachabva takuti 3 weeks handiti nakwana 3 weeks handiti tisati ndaona sekurega chidaiso imimi vabereki vekumudzi pakatanga dambudziko iri ndofunga makandifonera nini Robert Afumanira matifonera ndikati alright ndikuudza ana sekuru kuno kuti ndodambudziko riri kumudzi ana sekuru vakati enda unonyatsonoona kuti zviriko izvi ndezvechokwadi nekuti vanhu vaifona vanga vakawanda ende muziva kuti nyaya dzepasocial media dzinoda verification takuda kuti tituya samangwana pane mubereki akafona akati musauye zvenyu hatichada zvichiva nesu takuita zvechoto handingaziva kuti mubereki wacho ndiani kuti vabereki hatizvirambe zvamuri kutaura ndizvozvo vabereki vedu saka tiri kuti isusu mweya uri kunzi kuno vamwe vabereki wainvolved munyaya ipi iyo kana kuti watiri kufungwa kutofungirwa kunzi ivo sebatauriri avo kana kutaura nyaya vanenge vari kusaidi uku saka tiri kutofungirawo kuti sezvinhu zvaane maticha ati agara naye zvakusvika matenesi vamwe vacho saka tiri kufunga kuti sezvinhu zvavanzi vaitengesa zvinhu vachipa vanhu maswiti vachidii vanogona kunge vatori nevamwe vavo mupi imomo saka munogona kunge shuwa makafonerwa asi dai tiri kuzivawo kuti nhamba dzacho dzemunhu akakufonera ndiani bebi togona kutoziva kuti ingataitononga teserichi zvakati ko iwo waizofona sei zvimwe zvinogona kutibatsira nhamba zvangu handingakupei because chinangwa ndechekuti dambudziko riperi kuti tirwisanise vanhu nekuti ndakazoya ikoko futi handiti kumudzi vanyakuchena ndauya ndokuona zvandakaona ndokudzoka nemeseji kuno kuna anasekuru dambudziko rakadai so vakabva vanditi
chiudza vabereki vavo vaviri kana vatatu vauye kuno ndikudzosera meseji yakaita saizvozvo chakabuda pana 2 3 4 5 days atiti tozonzwa futi ndofunga nomusa makazofona imi mamasenya ndiri panapa ndo ndiri panapa sekuru akatokudze vakati inge robert akavayako ndinotori futi nayechi panapa ndopa takataura nimi ndikati imi inge ndakakudza kuti sekuru vakati zvakati anditi uyai kuno ende nhasi tiri pano maita sei meseji yekutanga iye yaitsikwa kana kuti yaita pasi takafuti kubuda rimwe shoko sekuru havazoda mari nai inini sekuru vanditi vanhu ava ngavauye kuno kudare ndivaite zvandinovaitira ndovabatsira vodzokera kuchikoro tozoona kuti pambirapo tozvifambisa sei hanzi aiwa konyaya dzemari imwe foni yozoya futi nai saka sekuru vakazoda mari handiti muri kubaona inini kubva ana sekuru pandakavaudza nyaya akunobvira vati vanoda mari regai kutaurei kana mazodzokera kunoudza vamweni makavamirira wese akataura kana mamusangano yamaitaura aitaura kuti itazofona zvazodikwa zonzi kunodiwa mari yakati ana sekuru kunoku havanambobvira vati ndinoda mari hatimupanzwisisa vari pano sekuru vacho nasekuru vamwe amaifonera hapana sekuru vakambotiti vanoda mari izvi nda kuti mudzokere munodza kuvabereki vavo vaita adzi kunozodiwa mari zvozodii zvinoizira sei shoko iroro harambobvira rakambotaurwa kana day 1 even vakati uyai mutore mushonga hapana kumbonzi uyai nemari mapanzwisisa hatiti sekuru vauya vasukuru vangu vakamirira vabereki vakati wandei vepachikoro chenyakuchena secondary school kumudzi chakavharwa izvi nezvitaura kunoko vana vanopfuura 60 vari kukarira nenyaya yesatanism satanism kubasa tunaipedza challenge iripo ndeyekuti matata takavhara but tichaita zvokuti vana vakwanise kuenda kuchikoro ende paground tinofanira kusvika tiparadze mhepo iyoyo zvakuta kuti pane mateachers ari kudai dai atisati akuapa mhosva kodzi atisati avabata atisati akuziva kuti ndiwo here vari kuita izvozvo here saka tinotarisira kuti isusu tiri kuenda kunopedza dambudziko iri nekuti chikoro hachinge avharwe tichaona kuti tingaite sei pakati papapo kuti titume vakomana vangu vamhanya vanogadzira pachikoro kuti vana vakwanise kuenda kupi kuchikoro because chinhu chatakushuvira isusuka takushuvira kuti vana vakwanise kuenda kuchikoro zvimwe zvese zvozogadziswa zvese ka mhepo imbodzikama chimwe chinhu mani chekuti chivanhu nepolisi chinhu chimwe chete idzinde rimwe chete rinobva pasi parakadaiso rosvika kumberi rinozopesana pesana saka kazhinji kana riri dzinde rimwe chete ka vemutemo vanofanira kutanga vamboona kuti zviri kukonzerwa nei nekuti chivanhu kana mhepo yakubate munhu yakafanira munhu anopenga asungwe anogona kukurova apa munongomutora womuchengetedza but chavaitanga kuita vaitanga vamboongorora kuti zvinofamba sei nekuti vamwe vanhu varoyi chaivo chaivo zvavanoita muroyi akabatwa anomhanya kupolisi kunoripota kuvharidzira kuti polisi ipindire pakati apa but chokwadi chinenge chiripo pakati zviri kuitika izvozvo zvamuri kutaura izvozvo kuti unotoona polisi munhu anomhanya kunoripota kumapurisa kuvharidzira kuti nyaya isabude chinyi isabude pachena saka mapurisa hatisi kumashora ndiyedu muno muZimbabwe but achikumbirisa kuti kana pakaitika nyaya dzimwe nyaya ngavasadzibate ngadzibatwe nana chief ndovaridzive nyaya idzo idzi ndisakaiswa machief nemasabhuku nemasekretari emusha munogara pasi so muona kuti sho nyaya itainzwa but kumufamba sei nyaya iyi anditika muona kuti ndiyenyu here anditika chakaipa chetokurwa vanhu ngavarege kurwa vaongorora kuti imhepo yabata munhu bhozi munhu haangangotanga ega kungoita zvinhu zvisina basa unotoona kuti haanozvizva zvisiri zvazvepolisi izvi but nyaya yakadaro manje paifanira kutora action kusei vana vari kutadza kuenda kuchikoro nekuti kana chikoro chakavhara patova ne 3 weeks ka tiri kuenda vamwe vakunyora magrade 7 vanoenda maform 1 vamwe vakuenda magrade 7 vakuenda magrade 2 saka vana ivava vatofeila hurumende papa ngaipaone papa vatofeila vana ava vatofeila because kuchikoro chakuendeki chivanhu chiriko zvisho ende government itoziva kuti chivanhu chiriko itozviziva but vane secret yavanoita kuti no zvatizodai but chokwadi cheche chiripo zvokuti maifanira kutoiswa jerere varoyi jere fanira kutogadzirwa jerere varoyi kuti iri jerere varoyi yabatwa muroyi wese ngapinde mujero because zviriko zvinhu izvozvo kana usati wasangana nazvo manje
waugutsikane nazvo kuti hakuna zvinhu zvakadaro ende hakuna andi asokasangana izvezvi muona rumwe kuya kwaita muupenyu hwavo kukura kwavo kwese vatanga kutozviona ipa kuti okay saka satanism yatoona mumavhidhiyo kuna Robert nana PK zvinhu zvinotoitika ndi nani vakutogutsikana ka ipapo asi kana usati wazviitwa izvozvo kunyepa haugutsikana kuti feki atanga feki dzavo mapostori kana ndinganga dzedza dzatanga feki but zvinhu zvichitoitika munyika. Saka kana chikumbiro changu nematauro ari kuita aya ndeyekuti tigadzirise kuti vakwanise kuti vana vakwanise kuenda kuchikoro, tovhura matare toendako. Ndinasaura wangu anga maoma matanga kufonera anonzi Tasha akangoti anoka nengu andi tinogadzisa nawo iyoyo ndomatauro akaita iye. Saka which means kana takuuya ikoko tikuya inini naTasha tikuya kupi tikuya ikoko toona kuti zvakamira sei ndo urongwa hwedu huripo. Saka matare takaita sei takavhara but hazvititasise kuti vana vatadze kuenda kuchikoro. Shure yedu isusu hatina basa nembiri, hatina basa kuti vanogona sei basa. Chatoda pane shungu dzangu nepane shungu dzekushura mwoyo wangu, vana ngavambotanga vamboenda kuchikoro. Toda kumbomisa mhepo iyoyo imire vana vaende kuchikoro. Vana vakaenda kuchikoro patinovhura matare midzimu yakuuya paya tosvika togadzirisa nhau iyi ipere. Handitika nhau dzemari idzi tanga kuti mungototsvagirawo mari yefuel. Hatinada kuti tikubhadharisei mari kuti tipe mari yakati, hatisi kuti tikuda kuti tikutsvagire tinzi sekuru kanenge wazotina sekuru Tasha wandinzwa kuda mari dzakati aiwa tinambotora izvozvo. Ndofunga takataura na Robert tikati ngavatsvage mari dzemafuel dzinokwana motikari dzatokwanisa kuya nadzo ikoko. Tosvika togadzira pachikoro, munhu ane zvinhu zvake tomubata zvinhu zvake, ane zvakewo togadzira nhau yacho zvopera, munhu usunungura. Satanism munogona kuiita usingazivi. Makatarisa masatanism pana ndabata akawanda, mumwe akabatira kuchikoro koko zvikuitika muzvikoro mumwe. But government inenge yakutya manje kuti chikoro chakadai so chinhu chatese chata image yakaipa. Saka vanenge vachida kutsvaka kugadzisa kuti zvinhu zvisete sei zvisadaro. Saka ndinotenda nekuya kwamaita takuchida kuchigadzirisa kuti vana vedu vakwanise kuenda kuchikoro. Hakuna mubereki angafara achibhadhira mari school fees mwanake achiitswa nekuda kwezvimwe zvinhu zvomwe munhu ari mupenyu, zvinhu zvinorwadza. Saka tinotarisira kuti tichasvika kunyakuchena togadzisa dambudziko iroro. Ndinoba ndawedzera sekuru pameseji pamashoko amataura nemeseji yandakatumira kwanyakuchena kuvanhu vakati musi wa16 nditi sekuru Tasha vati tumai vanhu mangwana vanouya kuzotora mushonga vavarayire zvekuita pachikoro, vana vodzokera kuchikoro vozouya kana matare avhura. Iyi meseji yasekuru Tasha zvasiyanei nezvataurwa nasekuru Kaneko. Pamusoro iyo zvati mungozviona kuti hongu tabva ikoko nematauriro amaita nemarongero acho amaita ikoko zvimwe chete. Handiti saka ndatakandikotsikira pataura nasekuru Kaneko kuti kwamakatanga imimi vabereki makafona kwasekuru Tasha vakati saka vari kuromba kuti vanogona kuuya vese uye asi chavari kuda izvezvi ndechekuti vana vambodzokera kuchikoro. Saka zvichida meseji iyoyo kwamuri hamuna kuigamuchira. Handiti kuti Tasha kana ati tumai vanhu vana vambodzokera kuchikoro. Saka ndizive kuti yataura nasekuru Kaneko muchaigamuchira here kuti norega ndigadzirisa ndakugadzirisa vana vodzokera kuchikoro kana kuti makubva panapo munotsvaga futi mwegodobori kutouya panotatoperiwa totogutsikana kuti zvatikutoda kuti totozvizwisisa. Munoona nezera ratirika ndofunga ndambokutaurirai kuti kune mamwe masabhuku mamwe akati kurei nezviro zvakadaro, asi kuti wauye kuno kwamwe wacho munoziva mwoyo tinogona kusiyana kana kuti mwoyo yedu pakurowedzera zvinogona kusiyana. Kana uri leadership dzimwe dzenguva unogona kunge uri bhini rokuboisirwa zvese zvinoenda. Saka ininiwo nokushungurudzwa kwaita vana vangu ava vachiuya mayuthi vachindisanangurira mweya ndazongoti zvinoitika zvinoonani inini bheta tiende tipedze dambudziko remumusha. Asi kana tichinge rapera tese tinofara kuti sekuru Kaneko matite zvakanaka takuombe takuuchira, asi pakunzi uyai tidai mwana unongofona ari kwaariko ende mafoni amudaira muno make sure kuti mwana ungodanidzifona nepaanonzwira kudiya but kuti waziva kuti musi watinenge tichironga uya itongetese vamwe vacho havatouye sekuru. Handiti saka tofanira kuti tikutaure kuti pakufona kwachoko munofanira kuziva kuti ndichipi here vari kufona, ndiani ari kufona mukonzera, nekuti vamwe vacho vanotiparira mhosva vanotendesera musango kana kukudzosera kumashure kuti tadze kuti tite basa redu ratikuda kuti vana vedu vadzokere kuchikoro nekuda kuti tisingadhonze navo tambo iyoyi varipo pakupfudza havasi pakuwaka pamwe chete nani
nesu saka ndo padana munyaso kwatsanangura sekuru ini ndafanira mataura pokuti nawo matara akavharwa tinotenda sekuru asi titsvagire ifiyo yokuti tiuye tikodzikamisa mhepo tozouya todi togadzira inini izvo ndikuzvifarira zviri nani tiye dzinopa tinogona kuti vana vedu vadi vadzidze because sure vana vedu vari kutosara mazuva ano vangona vangosara mazuva mairi matatu vatodi kusara mwedzi wese wakutokwana vana vasiri kuenda kupi sachikoro makatovhara hapana vanoenda chikoro takatovhara hapana ari kuenda chikoro asi nekuda kwemaexamu vari kunyora ndopatuti vabereki vari kutoperekedza vana kuenda navo novana vacho vakutoramba kuenda kunonyora kwacho kuti zviri nani kugara ndiri dofo zvangu asi ndachengetedza upenyu wangu saka vamwe vana ndozvokutosungwa kuti hande kana kuti tina mukari kumba hande unonyora but kunyora kwavo nditoziva kuti kunyora kwekumanikidza dzimwe anogona kungonyora but hana yake haisi pakuti ndinyore wakungodaita kupedzera bude mupi munomu ndo manyorera vakutoita vakupedzisa vacho kwanya kuchika saka edhimasa vari kuzvose edhimasa kuti vandoita wakato avapo wakatongobuda wakatoendera wakongotiza wakandipa livhi avapo kumedhema avapo kati medhema vakabuda pakubuda mabudira avo kwavakarohwa nemhepo iyoyi ndomusi wakabva wabuda edhimasa asati abuda akanyora pepa muofisi ndobva ati until further notice tikati anogonyora pepa rekuti until further notice zvakamira sei zvikanzi nomaona chiitiko chaitika chiimba yange yapuswa tikati no imba iexhibit yevanhu vanofanira kuuya vachiona zvimaitira tikamhanya kugadzisa imba hazviiti imimi munouya tikutsvagirai pokuti mugare kana kuenda kuprimary uko kana kupinda mumaofisi muclassroom munogara but iye anotenga nepoindi yokuti handina baimba yekugara ndio manjengera aita saka chikumbiro chedu changa chiri chekuti pangaitwa sei nekuti vanhu vari kuchema mweya apa wakanga wachitsanangura vaprofita vakauya vanga vachiti tiri kuda vanhu ivava vave varipo asi wokuministry DSI ari kubva ati haagone pakuuya ipa panokuti makamuregerera saka apa akatotora review kuti dzimwe dzenguva akutsvaga basa saka shungu yedu yanga iri kuti somukuru wechikoro aifanira kunga aripo tingaita sei kuti ave aripo tipedze dambudziko hatisi kuti ndiye ane mhosva asi kuti tibatsirane sedambudziko raitika pachikoro iye ari hameno tingabatsirika sei kuti ave aripo zvinobatsirika chakaipa isusu hatidi kuti vanhu varwisane chakaipa zvinobatsirika isusu tigatiwe paground tipedze nyaya dzacho nokuti satanism kana akabuda kana akaenda kana akabuda ariko kanogona ngoita chiti chimufanisheni bcause kuno mwe akafona futi nozatotanzi kuna vakarohwa handiti vakadza pachikoro ipapa nditi vakaticho vanditi vakarohwa hanzi mhepa chikwabata futi ikoko ndakafonwa futi nezuvanhu munazukuru ndizvozvaizvo saka aiwa no hatiri kuzvigadzirisa nepamwe patava kuchemawo sekuru hameno kana zvichikwanisika even kuhurumende yedu kuti kune vana ava vari kushungurudzwa vaakusvika kutaura mashoko okuti munoziva zvinoita mhepo tinogona kunonokerwa tichikumirirai kuuya kuti mugadzirise dai vapindirawo kuvanhu vari kuenda kukoti kuti nhasi uno vari kusiya vakasungirira vana vachienda kukoti kuatenda koti uku mwana wehasi waakufunga pfungwa dzakuti isusu manzwa ava kutaura tikumboedza pana aiva zvinogadzira kwakungowanyaradza zvina timwe mushoka tirege kuona zviri kuitika zviri nani kuti dai zvaikwanisika kukoti kwacho vaedza kubatsirika nokukasika kuti varege kuramba vachina koti vachengete vana vavo nemhepo dzavo vachivasungirira nokuti pavanobva ikokuye vanotodza kuti mwana aitadza kumbata aenda akadai nokuku wozoona kuti akasungirwa kwaningi ndokwazobati vakasungirwa votora mwana wekoti saka dambudziko racho rava kuti uku vari kudzingisa vana uku vari kuda kuenda kuatenda koti musungwa saka ipapa dai hurumende yatibatsirawo kana dai utungamiri hwatibatsirawo kuti nhau yekoti ikai vasunungura vabereki vedu nokuti vakazozviona mapurisa aripo musi watakagara navo tanga tiinavo vachiona mwana acho haka vachidaro vakatikati ndikawabvunza ndini kati mapurisa mazoona zviri kuitika izvi asi ndo vabereki vamaisunga inini waendesa kukoti ndo vari kuenda kukoti nhasi saka muri kuti kudii nazvo vakashaya nodokutaura vakangozunza musoro mapurisa vakagara kudai ndikati ndinokumbira kuti kana muri mapurisa ka ingopindai pakati muye muri wayananisi kwete kumira divi rimwe chete kana kuti mwakuenda saidi yokuti uya aripota pamwe ane mari mabatsirika ava vana basa rokuti hatina zvatinazvo maakushungurudza mweya vabereki vedu ndakamirira vana ava vechidiki muri kundishungurudzira mayuthi yangu hazvisi kundifadza zvamakaita kana maramba muchidaro haisi takutorawo matanho nokuti muri kutiomesera saka chichemo chedu chokuti dai zvaikwanisika hurumende yapindira kune vana vakasungwa vari kuramba vachivatenda koti yagona kuti ivarerutsire vagone kuchengeta vana vavo nokuti munezo vachabva kukoti vachinzwa kuti mwana wenyu azoti zvakati kana tawira pakati adai naiyo ticharasikirwa futi naye because mweya wavo wakufunga ka zvinhu zvinenge zvisisira kumira mushe saka tinokutendai sekuru nekuti batsira kwamuri kuita nemazwi akanaka ndatendangwa ndine panaida kubatsirwa sekuru mati ndinoda mari yemotikari dzinokufa
For these and more stories, tune into Zim News Bit TV. This is Zim News Bit TV. Thank you very much for supporting us. Thank you for sharing some of our stories to your friends so that they can stay informed and entertained as well. And today we are kilometers away in Mudzi district at Nyakuchena secondary school. Nyaya yatafambira inyaya yekuti chikoro ichi chave ne 3 weeks chakavarwa mushure mekunge vana vatanga kumanifesta pachikoro apa. Zvaita kuti chikoro chivharwe. Vabereki vari kutiwo sekuona kwedu isatanism. Vana vari kunzi vari kuzvonyongoka vachiburitsa rurimi senyoka. Vamwe vari kubva pamba kana kuti pachikoro vachimhanya vachitiza uye simba ravanenge vainaro rinotyisa. Tavatati aiwa regai tiende tinotaura nevabereki tinzwe kuti chii chiri kusangana nevana pachikoro apa. Uye zvakare vangabatsirike sei uye kana muchinge manzwa nyaya iyi vana mazvikokota nyanzvi mune zvimweya ana godobori uyai mubatsire chikoro cheNyakuchena secondary kuno kumudzi dambudziko iri ripere. Iye zvinezvi regai titaure nevabereki tinzwe kuti zvakamira sei. Zvinezvi regai timbotaura naamai tinzwe kuti dambudziko riri kuitika pamwana wavo rakatanga sei. Amai makadi zvenyu? Tiri pedu makadiwo. Tiri kuona makabatikana zvikuru. Zvakandibata zvakanyanya. Handiti dambudziko remwana wenyu rakatanga sei uye ari kuita fomani pachikoro panapa? Mwana wangu inini haasi kudzidza pano pachikoro. Mwana akatobvawo pachikoro panapa asi akasita zvokumitiswa akamutiswa akuchimwe chikoro. Asi akabva panapa ari form 3. Dambudziko rakasvika pakuti paakabva pano ndichibvunza mhepo iyi iri kuti kubva kwaakaita pano ndo zvakamubata kuti mwanaye abvirei pano, asi vari kuti anzi nekuti anga avhurika kuzoti abve pano anga avhurika. Ndandatozviona kudhara kuti munhu yavhurika, saka bva ndamuti chenda vachenda ake asi ndandamuitei ndandatomujoinisa kudhara. Saka achienda kuchikoro kwaakaenda akasvika hana kuzopedza term vatopiwa pamiri vatodzoka futi kumba. Saka ndichibvunza futi mhepo ikati iro dambudziko rori kuti mwana rori kutinetsana nemwana uyu chiti uno mwana asina kuyamwa kubva manheru kusvika kuma12. Tisu mabasa edu tisu takazvikonzeresa. Saka inini zviri kundibata, mwana wangu anoti zvikatanga anomhanya zvokuti inini apa ndine mwana kumusana ndozogona kuita kudaidzirawo vamwe kuti mhanyai mundibatsirewo, asi mwana anenge achimhanya zvemhepo wanobata wachirohwa zvimwe zvibhakera zvokuti munotadza kuziva kuti musikana munhu wechikadzi, zvinoita kunge munhu wechirume ano marowere anenge achiita. Saka inini nyaya iyo iri kundibata. Akatanga sei mwana uyu pamakazoona kuti zviri kuitika pamwana apa mhepo iri kutaura? Akatanga nekumhanya here? Akatanga nekungotaura here? Zvakatanga sei ende akanga ari kupi? Pane musatagara panongori muse chipiri ndo pakagara vanhu panapa wachida kutsvaga kuti zvoitwa sei padaidzwawo vanhu vanogona vangabatsirewo pachikoro, ari maprofita ainzi abatsire. Mwana uyu anga ari kumba, ndakamusiya ari kumba. Ini chibva ndaenda kwainzi kwaitambirwa mbeu kucourtroom. Saka mwana uyu ndakasiya ndamuti iwe unozonditeera uchindibatsira utakure fertilizer tichapiwa kucourtroom. Paakateera kucourtroom pai akasvika ndakamutarisa kuona face yake haisisiri iyo, achingochema. Ndikati ko iwe uri kuchemei? Zvikanzi pane zvandiri kuona masanga avhara asi kune jira rered rakavhara kumberi kwangu kwese. Vakutotanga kumhanya achiti jira rered iro achimhanya. Saka inini handina kuzotokwanisa zvokutambira ndakabva ndatosiya. Ndikatanga kutofamba kubva ikoko kucourtroom ndichipfuura nepachikoro. Ndasvika pachikoro pasaidi pane kudzimba dzematicha kusaidi kune saidi reimba iyoyo yamedhemu ari kutaurwayo. Akamira akaita saida kumhanya kuenda pamba pai tichibva tamubata, asi kumubata taikundikana nokuti ndarasida zvokutoperekedzwa nevamwe wazvona kuti zvinenge zvokuratidza kuti imhepo yeye yatotanga. Achida kumhanya takaedza kumubata tichishingira ndobva azoti tati fambei. Zvikanzi
Vaanzwa mwana aichema kubva patakabva kucourtroom. Mwana aichema. Vaatanga zvatiperei. Vati ndikunzwa mwana wangu kuchema. Ndikati mwana wako ari kuchema zvikanzi ndipe ndumupe mukaka. Tikati handitompire ompire paprimary wakagara paprimary. Takasvika paprimary pai. Zvakabva zvachitanga manje. Akabata mwana. Vatabvute mwana. Zvikanzi muri kundiendesa kupi? Tambata. Muri kundiendesa kupi? Ndikati isusu tikaenda kumba. Zvikanzi kumba, inini kumba kwangu hakusi kwamuri kundiendesa. Inini kumba kwangu ndikuda kudzoka pasecondary ndo pamba pangu pandinogara. Zvikachinzi saka iwewe uri kundiendesa kumba kwandisingazivi. Ndo patakanasochizoti saka zvishiroti zvinhu zviri pachikoro papi? Zvishiroti mhepo yatanga ndeye pachikoro papi? Ipapa. Ndo maitikira zvakaita. Tichizobva ipapo takaenda tanzi vatachifonero wamwe wainzi vanobatsira kwakaenda wamwe wana wanzi chibva pachikoro noti wana pangu wari pano pachikoro wanga wachingomhanya wese wakawanda wangotuka mafenzi wachiita sei wakawanda. Wana wachibva ngonzi ngwauye wese waende kumasowe washandirwa masowe wachitobva panzvimbo ipi. Iyo zvichira dambudziko iroro ndonga riri kuwandira papi? Ipapo. Chibva tafona kumasowe kuyo achibva ti huyai kuno. Chibva taenda nemwana uye tichisvika zvikubva akubatsirirwa ari papi? Pamasowe pai. Achibatsirwa kudaro wana wanga wazowanda. Wasvika zvokuma panapa pakatanga wana wari wangani? Wari 3. Kuzosvika musi iyoyo wakazomusi wechipiri wanga wati wandei. Kuzoti tazwa kugomo kwatakasvika wanaye wakazenge watova kuma 40 wakabatwa ipapo wainzi kuma 44 wese pamwe chete. Vabvunzwa iwe uri chii chiri kukunetsa pano? Zvikanzi inini ndikuda ropa remwana wechikoro ndo randiri kuda. Zvikachinzi ho vakunamatirwa zvambotiperei. Kubva ipapo kusvika pari zvino wanoida kugara musango. Isusu izvozvi kutaura kunoku haako kumba atori kusango. Inini mwana wangu ane mwana wake mucheche ane gore ne2 months. Kutaura kuno izvozvizvi ari nditori naye zvikutori haasati atoyamwa kubva kuseni kusvika pari zvino amai vacho vari kusango hausati watodzoka pamba zvokuti baba kuzoti nditononoko kuya ndichiyazoya ndichimhanya inyaya yekuti ndanda kutoti ndichigezawo nomwana neniwe kuti nditei ndibude ndazomutorerwa hangu murodhi ndichiti pai mwana musiye mwana muende pasine chii muende muchingomona kukwanisa kumhanya. Saka ndo dambudziko riri kundibatawo inini kana ndizoti zvinogona kupera here zoti imwe nguva ndinosvika pakuti ndinonzwa kupererwa kuti zvakamboya kuti handiti munhu iye azondisiro pamwana wangu pamatambudziko akadaro zvanga zvauya sei zvinondishungurudza. Paakauya paimba yamadhamu vaiti ndoda kupinda paibvunza mawindo madhamu vacho vakabuda here vakataura nemhepo? Uye akapunza mawindo hazi wangu ndiwe wamwewo akatobva futi kumba akatororwa atoriwo kumurume wakewo ndokwakabvirawo achitowewo pachikoro. Inini ipapo ndakangonzwa ini handandisipa ndiro pasvika asi kungonzwa kuti ndizvo zvaaita asvika abvawo kumba mhepo yakabata achisvika papi pachikoro achisvika achipwanya mawindo ndakazvinzwa. Kumasowe vari kuti chii? Maprofita tsanangudzo dziri kubuda dziti chii? Tsanangudzo wanotonzwa iwo wana zvavanenge vachitaura asi vari kungoti vanenge vachiti idzi mhepo idzodzo dzesatanism ndo dziripo. Aya muri kuzvinzwira tiri kuno kumudzi tiri kutaura nevabereki pamusaka pedambudziko ravari kusangana naro pachikoro chenyaku chena secondary zvakabatana zvakare neprimary. Hanzi vana vari between 45 and 60 kutaura kunoku vakawanda vacho vakugara kumasowe uko vari kubatsirwa. Regai nditaure nevamwe amai ndinzwa kuti mwana wavo dambudziko iri rakatanga sei zvakare uye matanho avatora semubereki ndeapi amai ava. Tiri kumudzi iko kwatiri kutaura nenyaya iyoyi uye zvakare kutaura kwandiri kuita ipo pano muri kuona kumashure kwedu ndiko kune chikoro. Vana havasi kuuya pachikoro, vabereki zvakare nevana vakutotya kuti vana vavo vauye kuchikoro. Amai makadi zvenyu? Tiperi madiwo. Mune mwanawo zvakare ari kudza pachikoro apa form 1. Rakatanga sei dambudziko remwana wenyu? Dambudziko rakatangira iko kuno kusekondari. Mwana wangu ane 2 years
aigara kuHarare. Saka ndobva ndamupiwa, wamai wake wakashaika, baba wake wakashaika. Saka ndochipiwa saatete ini ndochichengeta mwana. Saka mwana wangu izvozvi handichatogona kugara naye kubva akaita kubva papuraimary kusekendari achisvika ari kuti takasvika chinzi titambirei mauya pagedhi baba yajiradzwe pamberi apa rairora rino mazita. Saka inini hana kuziva kana kuti chii. Pamberi pacho akaona hanzi ndaiona ropa pamberi pojira rieri mazita ayaya haazivi kuti mazita anani angasingaverengeke. Saka zvakanzi unoona stereki iwewe ndio uri kuzviti unokona stereki. Saka bureni dzako ndidzo tiri kuda pauri. Mwana weye ari kuenda kubva wasvika apinda mukirasi wanga wakagara nevamwe wake. Saka wakagara ipo paya apa hanzi takatora bhaibheri umwe akabata paugarisana pabhenji. Saka akabata bhuku rieri akanzi iwe unoziva here uda kuzviita unoziva stereki. Ndipo akatanga kunza musoro wake bureni dzake makumbo yake zvese izvi zvasungwa kubva adona. Aichema mwana wangu abva kuchema kudaro ndopoka apa hapasi kutarisiwa zvevana vachiita zvavaiita zvacho. Mwana wangu aitakura madheski achiisa padenga. Wakamutora mafoto akabuda kunze wakaona ari mukati muyomo hapana kana ticha kana ane aenda kotarisa achiita zvese izvozvi. Akagwadama aifamba nochichi chipfuwa makumbo akadai asiita sonyoka achibudisa urimi zvinoita nyoka zviizvi. Izvo ndisina kufa ndakamboona basinzi upenyu hwangu. Saka mwana uyu zuva ratodai nofunga zvabvira kana kuma2 zuva radai kuma55 ndipo ndakafonera chinzi uyai kuno mwana wenyu pane zvaari kuita. Ari kuita sei? Zvakanzi mhanya itouya izvozvi maimaiso. Ini ndochibva kumba kuye ndakatosvika kwatodoka ndowandafonera nokwanga ndakafonera sabhuku ndakati sabhuku ndimi muri padhuze ndaimuone mwana kuti ari kuita sei ndozongosvikawo. Ini ndakazosvika ndosvika ndoona wakazotsvaka vanhu vanobatsira kuti mhepo iyi imboite sei isuduruke. Ndakazvisvikirawo ndakangosvika nokuchema nchigwadama pasi nichiona zvikiita mwana wangu. Mwana wangu ari kushupika. Saka tabva kudaro tobva tati wana wayetori takangonzi onai zvokuita. Tobva tafamba ini tasvika iko takasvika ndakaona munhu akabatsirawo mwana wangu. Zvaita kunge mhepo iyi hatiperi. Tobva taenda kumba ndobva ndambogara. Ndofunga takambochovha mazuva zvisina kuitika. Baba vakanzi kune meeting uyai kunoku timbotaurirane wana wakuita sei wakuwanda wakangoungana zvaita sei. Ndobva zvatanga futi nokuwanda iko vari kuita kuyoko. Zvakanzi uyai muvatori totora futi wana waye toenda. Susu hatazogara nobhuri nokufunga kwedu takati madzimai izvi hatizvigone tega. Waitimboende kwachifi towataurire kuti taita dambudziko kuchikoroko. Wana wakandiita kuchikoro wakasangana zvinhu zviri kubva zvaita so. Saka zvinhu zvacho toda kuona kuti zviri kumbobva papi. Saka takaenda kwachifi wachifi wakatibatsira wakati aiwa tichauya kuchikoro ikoko. Tobva taenda kuchikoro tese nachifi vanobva vagara pasi pawataurirana kuti tizoende kumusoro uko. Zvinhu zvedu zvichifambirana tiri pamwe chete vachidedzawo mapostori. Hanzi anogona wese anongoziva kuti ndinogona ngauye. Vanhu vakauya apa vachiedza kubatsira kuti mhepo vanoikona here nokuti zvinhu zvacho zviri kunzi pano pachikoro zvantida kutozasa hari dzedu ropa. Ndio zvekutaura newana aikona kuti isusu kana kuti mapostori wanawo ndio vari kutaura wega. Zvakandida kuzadza kana tasuzadza teta toda kutobuda nekombe pano pakwanyauchena. Motikari wakudai pamusana pawana wedu isusu manje zvakutirwadza kuti zvinhu zviri kuitika izvi kumbofambisiwa sei. Wana wedu anoenda sei kuchikoro iye handi ari kugona ovhuriwa obva anzi pfungwa hatichada kuti uite hachaverenga hachagona vakana kuverenga kuti zvaita zvihaipa chisipo. Saka ndotoona kuti mwana wangu ari kuita sei akundikana. Uraiti pakanaka tiri wabva kunoku wana wakubva washutana futi zvatanga futi mhepo iyi akauya kumba yakamutakura kusvika kumbako. Nofunga kuma8 okurubva atotanga pasina kuti papa newakomana aijamba kumhanya haaziye kuti ndikenda nopapi. Iwewe ndiwo unotokuwadzika kumhanya kumuteera kumubata murume uku kwakusunga makumbo kwakudaidza munhu uye anobatsira uyu mhepo yebva yamboti endei. Yaenda mhepo iyi aiwa tagara takati zvakanzi chiti paito arari kumba kwedu toenda kumba kwaiye uyo torara ikoko situgara musango isusu. Saka tabva ikoko yoko varara mune zvakanaka. Mangwana acho tazogara vanhu vanzi uyai kunoku chiuyai vanhu vayadedziwa waise pamwe chete imagnet iri kukoataka kufanike zvamakaita wese ubva wapera wese panzvimbo imwe chete. Saka kubva musi iwoyo musi wasatati mwana anga asi kudya sadza ari kurarama nemvura yekumwa. Zvino inini kutomewa chaiko kuti ndikushaya kuti ndoita sei. Achadzidza here achagona here anorarama ari papi nesatanist iri pachikoro apa. Isu tungoti
dai zvangaita kuti zviite wanogona kubisa wayamule izvo wese kubva uku kunonzi kwakadoma kusvikira kunonzi kwahodzi wese wana wese watova wese ikunzi 65 zvichienda pamberi ndowawo nomwana akadai nokaicd tuduku saka wana wacho pamberi pacho kana hurumende iri kutaura kuti ndiwo wana wedu wemangwana vanosvika here wanawo saka zvatiomera isu tasai kuti toita sei matoita basa mauya muchititi mufambisi shoko vanenge vachigona anga vatoyamurewo tashupikana togara musango. Ndanzwa uchiti pamasvika panapa maticha aripo atotaura kuti nyange zvazvo chikoro chakavharwa uye zvakare imimi vabereki muri mune vana vari kudzidza panapa vataura kuti hapana zviri kuitika panapa. Wataura kuti isusu tiribe kuudziwa saka imimi muda kupinda takuona imatosvika pagedhi apa saka isusu hatisi kuvhura gedhi nokuti kumusoro kwavabvumire izvozvo saka dai watanga waenda kumusoro wozoya uchiti kumusoro kupi unongonzi kumusoro kupi kwai isusu tiri vadiki nazvo saka umwe mukati hamupindiwe basa saka tati hapana chakambiripaba kana pasango tindotaura saka ivo maticha kana vachiti kumusoro hatina kuudzwa zvesatanism chii chavakaita vakasvitsa here shoko iroro kumusoro ikoko kuti dambudziko ripere. Havasi kutaura maticha ari kubvunza vamwe vari kutaura vachiti kwai kunoku hakuna zvakadaro ndo muromo vari kutaura kuti hakuna zvakadaro ndo zvokumusha kwavo isusu zvokumusha kwedu asi mwana wega ega asi kutaura chinhu chokumusha kuba kutaura cho pachikoro akatanga ukana achimhanya chayo chikoro kada ari kumba haende kumwe kunhu anomhanya chayo chikoro kunoku saka zvotova zviri pano pachikoro kana pachenesa apa nesuwo tinofunga tinonaka nazvo. Ndatenda regai timbotaura nambuya vasvikawo zvakare patanga tichitanga program tinzwewo kuti dambudziko iri rakamira sei uye kumba kwavo uku zviri kufamba sei. Amai makadi zvenyu? Tiri pehangu makadiwo. Ndaona pamanga muchitosvika chitonzi gogo vari kutoyavo ndo vamwe vane mwana ane dambudziko iroro. Dambudziko remwana rakatanga sei gogo? Dambudziko romwana akauya pakatanga kuita wari 3 iye akazouya pawakaitawo pechi 2 ndopakabva abatira kuitawo chi4 saka ini ndiri kumba ndakazonzwa ndafonewa kunzi uyai kuno mwana ndozvaariri bva ndauya ndakamusvikira abuda neyo amai vari kubva kutaurawo akubuda gedhi ndobva ndabvunza mumwe mukomana ndikati ndikaonawo wandowa akanzi wandowa wakamira mukati umu bva ndamudainza musikana ibva tapinda mukati imomo bva tapinda muofisi watagara ubva wandiudza kuti mwana wenyu ndozvaari kuita mubvunzei saka ndombomubvunza bva aramba kutaura ndomubvunza bva aramba kutaura bva azonzi naticha wacho aiwa taurira awa ndigogo wako awa watauriri ndobva ndamubvunza ndikati ko kana uchitanga usati waiona unotanga kuonei kanzi zvandai ndiri mukirasi ndichiona jira dzvuku rakanyorwa mazita rinenge richiita kupeteka saka zvabva ipapo hatina kuzoziva kuti ndiri kuita zvipi saka tiri kumba uku ubva azviita futi tomubvunza ndikati ko ndiwani ukanzi ndini madam akataura zita rake ataura kudaro tikati uri kudei kanzi ndikuda ropa tikati bva pamwana wangu ukanzi handibve ndisina kuuraya ndichatouraya kana 2 ndichatouraya ndikuda ropa ndiro ndiri kuda saka mwana iye anenge ane simba zvokuti tinotoita kubatirana novamwe izvozvi wakabva panapa wazviita futi tobva tati taenda kumba tisati tasvika kumba ubva atanga kungorara pasi ari zii kumutaudza asi anenge akasvinura kumutaudza hadaire kumubata woko rake rinenge rakandoti bwada bwada saka ozonamatiwa ndipanotanga kumonyoroka achimonyoroka maoko yake ese ukayabata anenge akasimba zvokusimba zviyezvi kana dai woko kuti uritamure so rinenge rakaoma kuti kunge simbi vazonamatiwa vazotipepure bva taenda kumba manheri izvozvi izvi akazviita futi kubva atizii saka atizii tobva tati kutoita sei totofonera mukoma wacho mwana ndozvaita kanzi imbotorai sauti mumumwaye mvura ine sauti muchimupukuta kana mamupukuta momumwisa tikati haasi kumwa kanzi potai muchimita achamwa saka tichidaro ndipo akazotanga kuita sei kumwa mvura iye nesauti iyi ndipo takazoona kupengenuka izvozvi izvi wari musango havapo pavasi paumba kugara kwese kwatinoita tinotoita kuti kana takurara totorara imba imwe chete tomisa pakati kana zvamuka
totobatsirana. Hatina mumwe munhu womuchurume aripo inini naamai wacho tisi tinenge chitosimba totoita kutopfiga dhoo kuti tikwanise kumubata. Mazuva ese vari kugara musango maprofita kuti vabatsiwe. Asi mhepo iri kutaura here kuti iri kubva kupi? Vari kutaura medium naticha iyo wari wairi ndo vari kutaura. Alright, pakanaka gogo. Regai nimbotaura naamai vari panapa ndinzwe kuti zvakamira sei. Amai, mwana wenyu ari kudzidzawo pachikoro apa, ari kusangana here nedambudziko riri kusangana nevamwe vana, uye kana ari kusangana nedambudziko iri zvakatanga sei? Mwana wangu dambudziko ari kusangana naro, mwana wangu tongoti sofa izvizvi ane 2 days. Mwana wangu akangotanga akaenda kuno, pane mwana anga ari kugomo kumasoro akangotanga kungochema, atanga kuchema achidzika gomo kubva kumasoro kuri kugara wana. Saka wana wangu wanga atori murodhi woma wanga wari ndopa wakamubatira namwana wewe achichema, ndobva wauya naye kumubatana kuya naye kwamadzimai kumasowe. Wauya naye kwamadzimai kumasowe ndopa wakatanga kubatsirwa. Atanga kubatsirwa mwana wewe anga auya achichema we. Wangu yendo pandakamuta achienda ikumba zvamasiya mwana we asiri kuita sei, asiri kunza zvakanaka, achienda ikumba vaenda kumba. Achingosvika kumba haana kusvika kugara. Akatongosvika nokugara pakati pemukwavha atongoti zii kutaura hapasisina. So ndo pandakamhanya unodeedzwa takutobatsirana mwana wewe noti mwana wewe aitorowa wana. Saka tatakutobatsirana kumubatirana. Ndo patakazoona mwana uye ndatodeedzwa nemunin'ina wake, mwana wangu nini ari form 2. Ndo pandanda kudeedzwa nomunin'ina wake zvanzi mama uyai kunomhanya ikuno, ndobva ndabva kwamadzimai kuya yabva ndamhanya kumba. Pandatosvika mwana wewe paakatongotiona akabva asimuka vatanga kutirowa. Saka ini ndandine mwana wamadzimai uye kwatanga tiri kuye ndi wanhu ndiwo wakazomhanya kubva kwamadzimai kuya kunondibatsira kubata mwana uyu. Ndobva taenda naye pamadzimai wayo muprofita wayo. Ndobva tasvika naye ipapo mwana kuti tumubatirane tatosvika pamadzimai pai zvakabva zvaita wese. Vatatadza kumubatirana. Vatanga kutotirowa kutotihwisa wanhu vese wanga aripo vatanga kutiza. Zvanzi aisusu hatichazvigone zvekuti shuwa takatadza takakundikana kumubata takazosvika pakubatsiwa novamwe vakazotibatsira ndobva tamusunga makumbo nemaoko. Tamusunga makumbo nemaoko ndobva ndafonera babu wake wangu ari kumashopu tikati mhanya ikuno mwana zvisina kumira zvakanaka. Saka babu wake wakabva mhanyawo nemumwe muprofita munzwe umwe yawa wakamhanya naye nemudhudhudhu ndobva wasvika bva kunamatira mwana wewe. Anamatiwa bvaita kunge seapomhora vaatogara kutotaura naye vakutoti adaira kuita kunge sezvaenda. Takazoona nguva yekare asimuka vanhu tese tatokangamwa vatanga kumhanya zvokuti takatadza kumubata. Akazomhanyirwa namadzibaba wayo wanga auya kuzomuyeresa ndiwo akatozogona kumhanya kunomubata. Adzoka aitongokarara achidedza wamwe wake wese waanodzidza nawo ndo aidedza. Saka aitongomhanya achitaura medium iyo vari kutaura ndo aitaura achiti ndiri kutoda ropa, pasina ropa hamusi kuzondigona, ndo zvaaitaura. Saka nezuro vanamatirwa anamatirwa kudaro bva zvaita kunge sezvaita nani. Nezuro vatanga futi akangomuka ngosimuka pamukova pai achimhanya kutiza. Takanomubatira pano nekumashopusuku ndo kwakazomubatira baba wake. Saka anga atosvika pamba pewanhu, pamba pane mwana waanodzidza naye aidedza, ndo pamba patakazomubatira atosvika. Saka apo wakaona kuti kune munhu ari kutouya ari kumhanya uyu wakabva wavhara dhoo, watova usiku kuma7 wavhara dhoo wanyarara watoloka. Saka babu wake ndo pamba pawakazomubatira. Saka dambudziko racho rikatanga pamba hapagarike ba zvoti kana wana babu wacho kuti wachabuda wachisudura kana kuti regai niende pamashopu kana kuti regai iye zvinezvi ndiende kubasa kunotsvaga kana mari chaiyo hawachabude. Takutogara varume nevakadzi takagara takarindira wana iwo tichitosvika kuti ukaona wasimuka wachinzi watanga hapana anowagona endese wange pawara anaro rakaoma akatanga kurowa wanhu apo vanhu vese vanopera kutiza. Kana varume chaivo vanotoramba kubata vanoti mhenu hatichazvikwaniseba. Saka tiri panguva yakaoma kana kusuduruka hapasisina, takutoramba takarindira wana iwo nekuti mamhanyiro vari kuita nomarovero vari kuita haana kumira zvakanaka. Tiri vatape nawo amai, tauya kuti tizonzwa kuti dambudziko riri kusangana nevana venyu rakamira sei uye zvakare tingakubatsirei sei kuti muwane kundiso. Handizi mwana wenyu ari kudzidzawo pachikoro panapa? Mwana wangu aidzidza pachikoro panapa asi iye pari zvine zvakamitiswa ariko kumba. Handiti dambudziko pamwana rakatanga sei kana kuti mhepo iyi yakasvika sei pamwana apa? Mhepo iyi payakasvika yakahakira pane umwe mwana ndiye akatanga kuhakira achitaura kuti ndine mumwe wangu wandinaye. Saka patanzi Jessica atorimo mugurupu imo takamujoinisa ari form 1. Saka paform 1 mujoinisa chi? Satanism. Saka patapedza 2 days rechi3 racho ndo pakatanga kutokararawo
achikarira kudaro anotanga kudonha. Kana adonha anotanga kupfarima sehuku yeye iri kuchekwa, ndo zvaanoita. Saka kubva ipapo kusvika pari zvinhu zvari kungodonha chete mwana upi, mwana iye achitaura kuti ini ndiruda ropa ndo randiri kuda. Saka hatisi kuziva kuti ropa racho nderipi ropa racho raari kuda. Tikumubvunza anongoperera kuti ndiruda ropa. Saka wakatojoinidzwa wakawanda. Saka ndo dambudziko ratinaro isusu. Kutaura kwatiri kuita iye zvinezvi mwana ari kupiwa? Ari kuteera. Ari kutouya. Nokuti vanhu vese vanzi ngavauye nevana vavo. Saka vana tatatotora tichiti regai tiite sei, tiende navo wazvionere kuti ndo zviri kuitika. Hatichapfekedze hembe, madresi, takutopfekedza masketi, matrauzi kuti vana vaite sei, vakangodonha anogona kungoita Saka isusu takutogara takapfekedza matrauzi. Izvozvo ndamusiya autopfeka trauzi anga achitoenda kumasovi. Pana tichitopfeka trauzi kuti uite sei, uteere izvozvo. Apa ane mucheche. Mwana ane mwedzi. Saka ndisi kuziva kuti wedu wetibatsirewo tatambura. Kumasowe tsanangudzo dziri kuti kune vanoona zvemweya vari kutotaura izvozvo. Vana vese variko vari kungotaura nyaya yenhoroondo 1. Ari kubva kuseri kwakambanje, ari kubva kupi, ari kungotaura munhu 1 iyoyo ndo ari kungotaura vanhu 1 2 iwawo. Saka isusu toti kuzvinyepera ndo zviri kuitika kuno. But sevabereki makamboti here handi tinoona maticha aya ari kutaurwa aya tinzwe kuti maticha aya takatouya hatisi kuaona maticha acho. Maticha hapana atiri kuona vese. Tiri kuona maticha mamwe ari panapa but iwe ari kutaurwa wacho hapana. Saka toita sei kana kuti mhepo yacho iende yaiende kana kuda kwakuti munhu wacho hapo. Saka toitawo sei. Maita basa. Vabereki vese vatanga tichitaura nawo vane vana vari kusekondari. Asi pana amaiwo vausvika panapa kuti kana mwana wangu ari kuECD ari kusanganawo zvakare nedambudziko iri. Amai, ndimu nemwana mudiki ari kusangana nedambudziko iri. Zvakatangawo sei? Mwana wangu zvakatangira kumasovi nandisipo. Mandatonzwa kutanzi mwana wanga ataura zvimwe chete zvine zviri kutaurwa vanhu vakura. But mwana wangu manje ari kuperera mukudonha achibva angotozi semwana mudikiwo nomatangira zvakaita. But vana va E4 maECD tungodaro zvimwe chete izvozvo. Saka imi sevabereki vese vane vana vari kusangana nedambudziko iri, makati makambobatana here kuti ngatitsvagei kundiso pavana vedu apa? Kundiso tiri kuitsvaga but hazvisi kupera. Pangupera kwazvona zviri kutoda maticha ari papi, aripo panzvimbo. Saka tobamwe ndokuti zvipere wapfumbunira vana ivavo. Hatichatomboziva kuti todyawo sei kana kudya kwacho kutonetsa. Kutodiyo nevana ivava tatopererwa tatoshayiwa zvokuita. Takutokumbira rubatsiro runobva kwamuri vanhu vakuru kuti dai magona kuti chiedzera maticha avo auya panzvimbo. Pamwe ndowangapedza dambudziko ravakaisa kuvana ivavo. Zviregai titaure nemumwe mubereki ari kuti zvisinei nekuti mwana wake ane dambudziko raari kusangana naro, vanotoone nyaya iri kumatare edzimhosva vakasungiswa. Baba, makantaura kuti dambudziko ranga risangana nemwana rekurwara rakatanga sei, uye zvakare chakazoitisana kuti musvike pakusungisana chii? Zvakaitika ndezvokuti mwana akabva pamba ndekuenda kuchikoro. Aenda kuchikoro mwana akangomukira kudonha kufamba kuita ngenyoka achikarara achitaura mazita ematicha pachikoro. Fatadainzwa sevabereki kuti hemuone zvikiita vana. Tikaenda kuona vana wakambozama kuda kuti tione kuti tingagone kuvabatsira pachikoro tikasimudza vana tikaenda kudzimba. Asi kuma2 dzeusiku pakati pousiku takaona mapurisa achisvika padzimba dzedu akabata zvombo pfuti 2 dzavakasvika vakabata. Pamba vasvika pamba wakati tiri zeta rapima kosa matauro akaita wakatibata wakati tikarohwa tikasungwa nemavanga acho aya titori nayo. Senini ndakatomhanyisiwa kubva pamba pangu kuenda pamba pomwe mwana panoita 300 meters ndichimhanya ndisina bhutsu bamota dzinditevera kumashure ndichimhanyiswa ndiri kumberi kusvika pamba paipai takarohwa tikasvika pakuvhariwa kumapurisa tikarara kumapurisa. Mwana wangu akaramba akasungwa pamuti asina rubatsiroba kusvikira taita mazuva 2 tikatohwa tikaenda kukoti tikanzi dzokai kumusha. Mwana watanga tiinaye aitambudzika nemhepo akatombobata tiri kupolisi makosa wakatombomurohwa vachiti anofanira kurohwa wakati varohwa mapurisa ipapa pataenda kukoti. Tasvika kukoti mwana akabata zvikashamisa waitawo mabasa mukoti wakatobuda wakada kuzama kumubatsira mwana wakatorohwa. Ukatohwa pastor womukoti
akada kunamatira mwana akatadza kunamatira mwana kuti akwanise kuenda dambudziko rake. Asi zvadaro so wakazotsvaga maprofita okunze akauya wakabatsira mwana akaita zvinani, tikapinda naye mukoti akabatiwa akapera simba akabatiwa paruoko, tikanzi chibuda idzoka ikumba tikadzoka kuyakumba. Nanhasi noti tori munzira yakaenda kukoti, takaenda musi wa 11 pataenda kukoti tichifambira nyaya yekuhwari siwa kuwana wedu kuhwara kuwana wedu tisina zvatakaita kumunhu akati mhangarira. Kusvika nanhasi uno takaenda musi wa 11 tikanzi tinodzoka futi musi wa 26 kaenda kukoti, kuendera kukoti ko nyaya yekuti wana wedu vari kuhwara, wana wedu vari kukarara, hatina zororo. Kukoti mainzi mhosva indei kana kuti mapurisa achiuya aiti tiri kusungirai mhosva ichi? Isu wakati kwai takaita public fighting tikati isusu hatina munhu watakarowa, isusu hapana munhu akarowa munhu, hapana munhu akadii, asi mwana akanga akabatiwa nomhepo yeye ndiye aiita zvaiita. Isu vabereki takaita se takamira hedu vanhu vachitarisa vachiona. Saka muri kukoti noti mapurisa anga asipo andi maakukoti makanga makamira nani mudare wamainzi uyu ndiwa makaita se? Takaona 2 times sedzo hatina munhu watakaona, munhu akati mhangarira hatina munhu watakaona, tungonzi munodzoka tisingazwe kuti zvii ndo zvinoitwa here. Saka mapurisa akauya achikurova yaya ndiwa makaenda nawo kudare redzimhosva musi waitongwa nyaya ndiwa akanga aripo? Isusu takaenda nomumwe wacho pakemba patakanga takabatiwa ndiwa takaenda naye kotisiya kukoti. Asi wakatirowa isusu hatina kuwaona. Tazodzoka kubva ikoko tanzi tidzoke koripota nyaya yedu yokuti takashungurudziwa mabatiwa atakaitiwa. Takasvikiwa padzimba, vamweni wedu akatohwa vasina kupfeka, madzimai semamwe madzimai anga akatosunga akatenda akavhara netauro ndo rakaenda akavhara naro akarara mazuva akarara ikoko. Musi watoda kuenda kukoti ndo paakazotopuwa hembe kubva kumusha. Nevamweni wakaburitswa ndakatarisa inini tezvara nomuroora natezvara naamwene wasina bakupfeka wakagariswa ndichiona namaziso ndakasungwa. Zvinhu izvo zvakaitika. Saka isusu tangachikumbira kuti dai vanhu vatinzwirawo tsitsi, wanzwirawo tsitsi kunyangwe newana wedu, tipowo mukana wekurapisa wana wedu, nokuti nguva tiri kubatiwa tichienda tichiteera mutemo wavo wana wedu vanenge vakasungwa wasina barubatsiro hwavari kuwana. Kufunga kwenyu ndiani akanomhangara mapurisa kuti maita public violence pachikoro? Isusu kufunga kwedu isusu nokuti titori nevamwe vanhu wagarisani watakatoona usiku ihwohwo wachitonongedzera vanhu vachitaura mashoko avaitaura kuti iwe unonyanya, iwe wavha wazoti tinotori takatovaona nemaziso edu tiri kuvaziva. Saka isu takati isusu vanhu ava wakauya nevanhu watinogara navo mumisha muno ndo akauya kotibatisa, nokuti vanhu vakauya isu hativaziva, wakauya usiku hawatoziva ba futi pamba patinogara. Zvichida alright, imimi semubereki pakatanga mwana wenyu kubatwa nemhepo, pamwe makambotsamwa mukaita zvamakaita pachikoro ipapo? Handina kubve senini ndanitori kumba ndakatobvisa mwana wangu akutobata matombo ndikati regai nditore mwana anozogona kukanganisa mumwe munhu kana kukanganisa pachikoro, regai ndimutore naye kumba. Ndaenda naye kumba inini akabva atotaura mazita evanhu pachikoro, vanatofonera inini deputy head akatopa kuti ndiende kuchikoro inini ndi deputy head ndamufonera kuti mwana wangu pachikoro pano munhu anositira kunzi Nhengi here. Akati hongu wana wese akutaura munhu iyeyu. Ndikati komana ndiye munhu ari kutaura wana wedu kuno, wana wedu kana achinge wabatira nguva yakwana vari kutaura mazita evanhu nezvawaiitisiwa zvese patanenge achifamba kuita kunge nyoka. Zviri kunzwisa tsitsi, wapera kukuwara huma dzese idzi vanozvironda. Uyu mupurisa wamakana naye kukoti uyu makambomubvunza here kuti naye tiri kunomira nani watiri kunzi takaita public violence akanyamhangara kwamuri imi mapurisa kuti muzouya kwatiri ndiani? Izvozvo tinokwanisa kuzvita nokuti tanitiri pasi pemutemo, tanitiri wasungwa kuti waida kuti ukada kutaura wairohwa. Saka isu takakwanisa kuzvichengetedza kuburikidza nekushungurudzwa kwatandaita kuti wakatisvikira kudzimba wakabata pfuti. Saka izvo ndio zvakapa kuti isusu hana dzedu isusu tidzikame titeerere zvavari kuda iwo nokuti watiitise kusvika pese pavanopedzesera sevabereki vevanhu vari kuhwara. Mudare Major Street haana kumbokubvunza here mubvunzo wekuti mune complain here against police? Ipapo watakaenda nawo handina kunzwisa kuti takabvunziwa here. Isu takangobvunziwa kunzi muri kubvuma here mhosva yekuti imimi makapwanya chikoro, tikati isusu hatizi kubvuma mhosva yekuti takapwanya chikoro, asi kusvika pachikoro pachiitiwa zviito zvaiitiwa zviitiko zvanga zvichiitika takapasvika ndo kutaura kwatakaita isusu, kwete kuti takabvuma mhosva yekuti takapwanya chikoro hatina kupwanya, hatina kubvuma ba. Kana muchizinge maenda kudare mukazowana mukana mudare imomo mune mvumo yekuti kuna Major Street tine chichemo
handiti kana mapiwa mukana wekutaura motaura sekutaura kwandiri kuita kwamuri kuti makarohwa ende zvakafambiswa sei, nekuti ikodzero yenyu kutaura zvichemo zvenyu kune mutongi wedare handiti. Uye zvakare chazvakanakira ndechekuti kana muchinge mazvitaura kudare mupurisa haazokwanisa kuzobuti mabuda panze otanga kukurovai zvakare kuti mazvitaurirei. Hati mazo ndataura mune kodzero yekuisa chichemo chenyu. Mukana chisina kugamuchirwa mune kodzero zvakare yekuchiendesa kumberi kune vakuru vemapurisa vasiri venzvimbo iyo inei handitika. Ndichazopa mambo nhamba yamunozokwanisa kuzomhan'arawo kuti isusu tine chichemo chedu nemabatiro atiri kuitwa nemapurisa. Ya ndinotenda nezvozvo nokuti awa ndiwo vamwe futi wakazotohwa awa tinawo wakasiya varohwa mwana wakatozvimba wakatoenda kwakanzera nokwachifi awa mai awa tanga tiinawo mukushungurudziwa ikoko. Regai nditaure navo ndinzwe kuti amai ndiri kunzwa kutaura kwaita baba kwete kuti baba muri mwenyu baba semunhu wechirume kuti makasungwa nemapurisa mushure mekunge mwana wenyu asangana nedambudziko resatanism. Zvakafamba sei ipapo? Zvakaitika haasi mwana wangu, mwana wamaiguru wangu. Maiguru akandifonera kuti mainini mwana ari kukarara achitaura zita ramedium, asi mwana ari kumhanya ato kuchikoro. Ndopatakati murume wangu chirienda ino bike ini ndikutera notsoka naamweni wangu. Tikabva taenda takasvika shuwa mwana achikarara achitaura achirova mahwindo imba achiti medium buda imomo naheadmaster titaurirana nenyaya dzemushonga wako panze vana. Head shuwa akaramba kubuda nomukadzi uye medium. Zvadaro kumapasti 2 dzeusiku ndopatakanzwa noko padho maitadiwa budai. Ndiani zvandiri mapurisa kwamakosa. Budai ndandino sketi sheti ndisina kana hembe kumusoro. Mapurisa akandibata zamu. Budai tiende. Murume wangu ndopa akabuda. Kochi zvikanzigara pasi. Mwana ndopa akabuda mama mwana ari kuchema. Akarohwa nomapurisa zvisingaite. Zvekuti mangwana ndiri pawindo kuenda kukotwa nomwana wangu. Ari kudiwa no social welfare mine no kumusoro. Ndiri kutoenda naye kuti arapi akaputika nzeve. Haazi kunzwa noziso. Nokuda kwamapurisa kuti ndichienda koripota uku ndionekenda kuchipatara nomwana. Mapurisa akandinyima tsamba akati tisairowa. Hazviite ndikupe tsamba kuti muorape kuosozi. Ndikati ho ndobva ndadzoka zvekare futi. Mwana wangu ndati aende kuosozi. Zvikanzi hazviite ndikupe tsamba. Ndikazoenda kwakanzera, kanzera akandipa tsamba. Ndikaenda kumapurisa ndopa akandipa tsamba. Ndisati naenda kuchipatara kwe mandashedzwa futi kukoti. Vanaenda kukoti ndopa ndakangotenga kuti maparaseto kuti ndipe mwana asi mwana wangu hazvizi kuchinja nomarohwa akaitwa nemapurisa. Tese takarohwa nemapurisa. Hamina kuti zviriko here munyika yeZimbabwe muno. Kuti mapurisa andiro vanhu asina kupfeka pakati pousiku. Takataramba mhosva here shuwa kuchikoro takaenda kuona zvikuita vana ende nyakuchena ine yese yapera noakadzi vakuru kana isusu vezvo togona kutodonha ndakamira panapa nodhimoni iri kubva pachikoro apa. Saka zviriko here kana zviriko kumusoro ikoko tiri kudawo kubatsiwa afanike isusu. Ndakasiya mwana mudiki ndichienda 2 days ndakavharwa nemapurisa kosvika kukoti nyaya yacho haizi kutongeka. Mwana ari kubva amanifesta ikoko vanobatsirawo pachipanhingi ipapo pakoti vachiuya vachinamatira vachiita sei izvezvi musa 11 ndakakubva hatina kubatsiwa. Mwana ari atanga futi kukarara achitaura musa wa 26 tiri kudzoka achatanga futi kutaura tiriko tichiwestiwa mari izvo tiri kutenga hupfu hatina kana mari yacho tine chikwerera. Saka tiri kukumbira kuti mhuri yeZimbabwe tibatsirewo nyaya iyo. Mazvinzwira baba vachitaura, mazvinzwira amai vachitaura. Kune masangano anomirira kodzero dzemadzimai, kune masangano anomirira kodzero dzevana. Hongu tinoziva kuti kumudzi kunogona kuita kure, asi dambudziko riri kusangana nevanhu venharaunda iro. Kodzero dzavo dzotyorwa here imi muripo? Kana muchida kuvabatsira tibatei panhamba dzamuri kuona dziri kubuda pascreen. Tikusvitsei kwavari munzwe kuti dambudziko ravo rakamira sei uye zvakare vangabatsirike sei. Hongu zvemweya ndezvemweya, dambudziko resatanism kwarinoperera ndekwarinoperera, asi zvekutyorwa kwekodzero dzemunhu ibasa renyu zvakare kudzivirira nekuprotekta vanhu. Nemiwo makamhanya kuchikoro kunoona zvanga zvichiitika ndobva mapurisa azomhanya kumba kwenyu, zvakafamba sei ipapo? Takasvikirwa isisu pane munhu akafona akaisa meseji panapa tiri panapa ndobva ati mhanyai kuchikoro muone hedhi ari kurohwa nemwana ari kumanifesta. Mwana uyu munhu ane murume akasiya chikoro atone dzinenge 7 months asiya chikoro. Saka akangobvawo kumba kwake chishawe chacho chabata ndobva aenda kuchikoro vasvika vatanga kurowana nana hedhi waari kutaura kuti ndimi makandijoinisa satanism chichichi.
Saka asvika mwana uyu panapa pakaiswa message sisi ndobva tangoenda tese. Taenda isisi takatosvika pane chikoro ndofunga Nyakuchena ino yese yakazara ipapo ichionawo zvaitika. Saka isisu takazoshamsika 2 am takuya kunotorwa isisu takangosvikirwa ndofunga mapurisa akaenda pangwa pane jirawa ndobva ajamba kuseri kubva apinda mukati vati iwe Vhuradho ndikati ndiani zvikanzi mapurisa uri kubvunza kuti ndiani imi mapaza chikoro ndikati kupaza chikoro zvikanzi usataure izvozvo tonyarara ndobva ndanyarara ndobva ndavhura dhoo zvikanzi wakandipindira inini ndisina kana kupfeka bhozi wairongorwa bhutsu madhoo wachipinda wandipindira ndisina kupfeka inini wanditi iwe watita kurara nevakadzi vedu kumba kusaka isisu toda kutorara newe ndikati ko mhosva yangu ndeyei zvikanzi mapaza chikoro ndikati handina chandabata inda ndakangomirawo ndichita sei ndichitoona zvikuitika zvikanzi topindawo mumapaza chikoro ndofunga ndakarohwa injari yacho yakutoenda kakupora iyi ndichirohwa nekumashure kwepfuti vachitora chipfuti chechihombe chine puranga uko wakatirowa nacho chipfuti ichocho uye akasungwa cheni roko 1 idzi cheni dzese dzakachena pe akasungwa necheni roko 1 imwe chimwe chinosunga chihandicap chacho 1 chikasunga pamota akatanga kudhonziwa wachimumhanyisa iye akadhonzwa achifamba iwo ari mumota wachidhiraivha mota wachimuti mhanya tiende kumba kwemumwe munhu wachona ainzi akapaza chikoro ndo zvakaitika. Makagara mazuva mangani muri musungwa? Takatorwa toti tatorwa na 2 am vata vakwachena mangwana acho vatarara futi vatazoenda kuswera mangwana acho ku koti. Masvika kukoti zvakasonzi chii mudare? Hapana, takangonzi munodzoka takanzi musi wa 11 ndo pamuno takangosvika tichipinda mwana wewe tapinda mubox fatanga futi kutaura kuti so satanism so tiri 72 wana major city vangoti budai tokuona musi wa 11 vataenda takangoti kusvika hatina chati kubvunzwa kana ita seti kungoti takangoti kusvika ndo vatatonzi tosangana musi wa 26 vatatodzoka. Akakumangarira kumapurisa kuti makapaza chikoro ndiani? Medium awa na headmaster nevamwe varume vemunomu but varume ava ndo vaitofamba nemapurisa door by door padzimba dzedu warimo munomu. Imi pamakaenda mutaura kuti nharaunda yese yakamhanya pachikoro ava varume ava vamakazoona vachifamba nemapurisa makavaona here kuchikoro ikoko? Tatitoriko tese nevarume ivavo tese tatiriko asi takazoshamisika ivo ndo vaitouya nemapurisa mudzimba dzedu. Chii chiri kuitika kumwana amai? Ini mwana wangu ari form 4 mwana wehanzvadzi yangu inini iyo Salisha ari kunyora mangwana form 4 ari kupesa science asi kutokwanisa kana kuenda kuchikoro ndinaye zvendane 1 week ari kubleeda ndambotenga mapedzi ari kuspoila nepedhi racho ndaisa handichatokwanisa kuti ndoita sei ari kungotanga kuzonyongoka kudai so vatanga kubleeda mwana saka handichaziva kuti todiiwo tobatsirika sei izvozvi mwana ari pastage iyoyo pachikoro pacho hatisi kuwana help yokuti zvanzi zvapera mangwana vanonyora sei sainzi dzacho ndoenda kunomumiririra here kokubleeda uchapera sei mwana wangu ari kunditi mweya wangu akaenda handisisina ropa izvozvi kandika kuti handei munomuona asati atombosvika kurefu mwana asi kukwanisa kana kudii toitawo sei. Ini ndini tete waSalisha Chimbangu ndine vana 3 vari kusangana nematambudziko eyo maform 4 ndoitawo sei nevana vangu. Ndazwa kuti mune vana 3 vese vakatanga panguva imwe chete zvakatanga sei? Vakatanga paNyakuchena vakatanga vari 1 ndobva waita 3 ndobva waita 8 andikuri avenyi mimi inini vangu vakazotanga pakanzi pane chechi paNyakuchena last week yo Saturday ndopawakanzi ngawauya waireswa namadzibaba pawakaireswa namadzibaba ndopakatanga Salisha wekukunguruka achitaura mazita ematicha ari pachikoro ndobva adaro tichibva naye pachikoro ipapo ndopakabva tanga kubleeda musi weSaturday kusvikana nhasi akangotanga kungotaura zvokungoti hona icho kana kuti hona inyoka iyo ari kubva tanga kubleeda mwana saka ableeda kudaro saka nhasi anga achindibvunza kuti mangwana ndikunonyora sei tete kuchikoro izvo ndinawo pamashopu ndopandogara nawo ndikunonyora sei tete pedhi harisi kuita ndambozama kuisa matisheti kucheka hazvisi kubatsira saka mangwana handikukumbira kubvunza kuti anononyora sei ndonomubata kuti anyore exam here kana kuti ndomuitawo sei mwana kubleeda kwacho hatichakunzwisisa kuti zvikupera sei mwana wangu inini ndashungurudzika. Zvaunosangana nazvo iwewe panozosvika dambudziko iri zvinenge zvichiitika sei zvinotanga sei paunozonzwa kuti kana kuti paunopedzisira kuziva iwewe? Ndokubata zvavo ini kana ndichitanga kusangana nedambudziko ndinonzwa kupera pawa then kana ndaakupedza zvanenge ndakuita izvi nyama dzangu dzinosara dzichirwadza izvezvi nemwana wangu handizoziva kuti anenge achida kuyamwa zvinotonetsa kuti mwana wangu ko ndakaramba ndichidai anopedzisira akuitawo zvakaita sei
nedambudziko randosangana naro. Izvozvi nyama dzangu dziri kutorwadza, ndinonzwa kupera pawa, musoro unenge uchitema, nekuzvipurira kwanenge tichiita kwanenge tichiona vamwe vachizvikanda. Izvozvi vamwe havasitodya, vamwe vanenge vachitomiswa, vanotokurungirwa hupfu vota kushamiswa ubva wapiwa hupfu uyewe. Ndio zvatiri kusangana nazvo. Kana mhepo yada kuuya pauri, unotozvinzwa here kuti zvauya kana kuti zvinofamba sei? Tirongori kana tangodonha kana kuti kana zvapera zvezvi unozviona wane madhaka, wazara madhaka, hembe dzasviba. Zvatosangana nazvo izvozvo. Asi hauzoziva kuti zvawanga uchiita ndezvipi? Handizvizivi. Saka vabereki vachikuudza vari kuti uri kuita sei kana mhepo ichinge yauya pauri? Vabereki vanenge vachiti unenge uchizvikanda uchiita kugwina gwina kunge munhu ada kufa, zvezvi ndizvo zvanenge tichiita. Ngatiti munhu ari kukonzera izvi, ari kuona program ino iwewe neni tichitaura, zvaungade kumuudza ndezvekuti chii munhu ari kukonzera dambudziko rauri kusangana naro riri kuita kuti upenyu hwako ubva wamira? Ndotini munhu iye ari kundishandisa ndaandisunungure zvipere. Ndizvo zvandoda kutaura, ndaasunungurewo futi vamwe wedu. Because mumwe zvaanenge achiita zvinonzwisa tsitsi. Mumwe apa akatobva kukanda mwana musuna apa, munhu ane mwana, nevanhu vasatomhoye kuchikoro ari kungodaro. Mwana akakandwa ukapa anga ari ega musango, ko mwana wacho akamutinyirira akafa anoita sei? Waita basi. Sekunzwa kwamaita vabereki vachitaura vachiti zvavakwanisa kuita ivo sevabereki ndezvekutsvaga venguo chena kana kuti ana madzibaba kuti avabatsire padambudziko ravarosangana naro resatanism kana kuti mhepo yakaipa iri kubuda pavana. Tati aiwa regai tipfuure nepasowe ipapo tichitaura nana madzibaba tichinzwawo kuti dambudziko iri rakamira sei, riri kubva nekupi uye zvichazoita sei pamberapo. Regai titaure namadzibaba Lloyd vabva kwamutoko kuya kuno kumudzi kuzobatsira vana vari kusangana nedambudziko resatanism. Madzibaba Lloyd, tasvika pasowe, tanzwa kuti makabva kwamutoko, ndizvo? Ndizvo ichokwadi. Tinotenda munhu waMwari. Dambudziko iri kana kuti meseji yedambudziko iri yakasvikawo sei kwamuri kuti muzive kuti pane chiitiko chemhepo yatambudza vana vepaNyakuchena sekondari? Ndakaziswa nana madzibaba atinonamata nawo, vana baba atafadzwa nana baba Munyaradzi, ndo vakandiudza kuti kunoku vana havasi kudzidza zvakanaka pachikoro, vari kukarara vachitaura mhepo dzichitaura zvakasiyana siyana nenyaya dzesatanism. Saka takauyawo tikasvika tikaona pakararwa pachinamata, vana vangu vachitambudzika zvakanyanya, vairatidza kushungurudzika. Takatanga kuma3 takazopedza kuma1, mhepo dzaingoramba dzakabata dzichingotaura zvakasiyana siyana maringe nenyaya dzesatanism. Vana ava vakatanga vari 9 vakazonamatirwa vakazobuda vakuma 70 something. Saka nanhasi uno vamwe vasati vanamatirwa vanopota vachibuda mhepo idzodzodzo. Saka tiripo takazokumbira kuna mambo Chief Nyakuchena, vakatitendera vatichimbonamatai. Saka tiri kunamata, tine mazuva tiri kunamata tiri pano, asi vari kuuya pano vazhinji vacho zvaratidza kudzikama, havachabatwe nemhepo zvokuti ichapedza kana 30 minutes. Vaibatwa nemhepo ichipedza kana mahours akatowandisa, asi izvezvizvi zvadzikama, zvikuratidza kuti dambudziko rasarira pachikoro ipapo. Pane zvimwe zviri kuoneka kumweya kuti pano zviripo zviri kukonzera kusumudzika kwematambudziko. Ndo zvadaida kuti kana vanobatsira vanogonawo vaizotibatsirawo kuti zviite zvakaita sei, zviite zvakanaka, vanhu vagare zvakanaka. Ndatenda nemadzibaba Lloyd. Madzibaba Lloyd, mati zvimwe zvasara zviri pachikoro ipapo kuti dambudziko rinyatsopera, uye zvakati tiri kuona chikoro chakavharwa, vana havasi kuenda kuchikoro. Zvingave zvakaita sechii kuitira kuti kana paine vanokwanisa kubatsira vabva vaziva kuti inini zvataura namadzibaba Lloyd ndinogona kunozvipedza? Pane nyaya dzekuti pakushandiswa kwemushonga yaishandiswa ipapo, nekuti vana ava vaiisirwa mushonga, imwe yaizoiswa muchikafu, pamwe pacho vaiiswa muzvavaibikirwa pachikoro ipapo. Saka izvozvozvo zvine mishonga yakatsipikwa ipapo neimwe mishonga yakatamiswa ipapo yakabviswa ikaendeswa kwaikaendeswa. Saka pari kuratidza kuti pane mishonga iripo, asi isisi simba rokubata mishonga hatina, asi kuona tinokwanisa kuona. Saka chokwadi ndechekuti mushonga uripo. Ndatenda. Madzibaba,
vana vari kunzi kana vachibuda kana kuti mhepo ichibuda pavana iri kutaura mazita emateachers ari papo, tingati zviri kunobatana here kana kuti mhepo iri kunopfekawo pavana ichinosvibisa zita remudzidzisi? Ya, mhepo manamatirwa inenge ichiita inotobuda ichitaura kuti ndakaiswa nani, ndakabatwa nanhengi nanhengi. Saka kubuda kwazviri kuita hazisi kubuda pamwana hwani, ende mhepo idzi dzinongoita zvimwe chete kana dzabata. Machemero anenge achitaura, machemero anenge achitaura akarara nedumbu, wachichema wachitaura mazita api, mazita yayo. Saka zvinenge zviri pachena pakuti mhepo ikanamatirwa inobuda ichiratidza zvairi. Ndatenda. Madzibaba, ndambudza vabereki vachitaurawo vati dai zvaibvira ana madzibaba vatiitira kana back to sender. Hamuikwanisi here kuti mhepo ibudeka pamaticha? Haini back to sender, ndine yandinokwanisa, asi kana zvinhu zviripo zvichiripo zvinenge zviripo hapana back to sender yatinoita, nekuti zvinhu zvacho zvinenge zvichiri papi, zvinenge zvichiripo. Pakanaka, ndikanotaura namadzibaba venharaunda ino vakazoshedza madzibaba Lloyd kuti ayo uya mitese mutibatsire dambudziko iri. Madzibaba tafadzwa, ndanzwa kuti makatozoti kune mumwe munhu waMwari mukati zvandikurira kunoku hama yangu, uya titese tibatsirane. Zvakatanga sei dambudziko iri muchizorinzwa nevabereki vachiuya nevana kuti vazobatsirwa? Dambudziko iri raitika pachikoro, pakatanga nevana vatatu. Ndo patakashedzwa isu, tashedzwa takaendapo, tikasvikawo tikaita zvatakaita, tikanamata, tikakumbira dambudziko iri kamboti nyararei. Kwapera svondo imwe zvakare, takabva tadainzwa zvakare, tikanzi kwane vana vari kusvika ivo 6, ndo bvatanamata navo bva zvambonyarara. Kwapera futi imwe svondo, amasvondo matatu, takadainzwa zvakare kuroti vana vanga va9, ndo pakange pakurisisa dambudziko iri kuti zvizosvike pari nhasi kuti tizodainza madzibaba Lloyd, kuti madzibaba Lloyd chiuyai kuno tikwanise kubatsirana dambudziko iri radi rakura. Tinotenda. Muri kuzvinzwira vari kuona program ine. Vana madzibaba vari kuti vari kuedza nepese pavanogona, asi vari kuti vakasununguka zvakare kuti ani nani ari mukati menyika ino anokwanisawo zvakare kuti dambudziko iri ribva rapera, dambudziko iri ribva rabviswa, nemishonga yavari kuona yakaiswa pachikoro apa ibva yapera. Nhamba dzefoni idzo dziri kubuda apo, tifonerei tikusanganise namadzibaba apa, muita muonera pamwe, vana vosunungurwa, chikoro chosunungurwa. Sekutaura kwataita, chikoro chane 3 weeks chakavharwa, vana vasiri kuenda kuchikoro. Uyai mubatsirane namadzibaba, dambudziko revana ripere, chikoro chivhurwe. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.